regai ndi mbovhurirwa Mabasa chapter 27 nawe ndakaitaura nezuro kune vakafollowa our midweek service. Zvandichaita nhasi ndichavhura mavhesi matatu. Ndavhura mavhesi matatu ndozotaura. Ndapedza kutaura ndozoparidza. Ndichazotaura kana ndakutaura kuti zvandinoda kutaura zvii sei ndisina kuti kutaura ikoko kuparidza. Kana wakuziva shoko raMwari unofanira kuziva musiyano wekutaura nekuparidza. Mabasa chapter 27. Mabasa chapter 27. Totangira pavhesani. Pastor verengai mutangire pavhesi ya 1. Tiri kuda kungoverenga mavhesi mashoma. Ndofunga kuti tichaverenga kusvika pa 11. Kana tabva ipapo tozopedzesa nekuverenga probably verse 33 kana kuti pavhesi 31 tobva tasiyana naye. Ndozoverenga mamwe mavhesi maviri zvakare. Ndine mavhesi matatu. Tangai tinzike pavhesi 1 musvike pa 11. Zvino kwakati kwatemwa kuti tiende Itali nechikepe, makanga makufanira kuenda Itali. Iwewe newaveve nawo muchida kuti muende Itali. Saka Pauro wakanga aita appeal pamberi paGavana Festus. Vakanga vasiyirwa Pauro ari mujeri naGavana Felix nekuda kwevhangeri yaakanga achiparidza. Ndokubva Gavana Felix vanzi ivo nemagwaro vaifunga kuti vachapiwa mari naPauro kuti vamuregere. Chakasungirwa Pauro kwaive kuparidza shoko raMwari, asi vakazomusunga. Havana kumusungira kuparidza shoko raMwari. Kwakasimuka vaipupura nhema. Number 1 kuti Pauro unopikisa hurumende yaKesari. Number 2 kuti Pauro unomhura Mwari nemurayiro waIsraeri. Ndidzo nyaya dzaakasungirwa. But haana kumbopikisa hurumende yaKesari. Pamwe pacho vakamuti he is a pestilent fellow. Munhu anokonzeresa ruzha nemvunga munyika. Saka vhangeri yaparidzwa naPauro yakagumbura vanhu vaipinda chechi yemurayiro waMozisi. Ndokubva vaona kuti vakataura kuti Pauro ari kungotiudza kuti takarasika, haiendesike kukoti, nekuti kuudza munhu kuti wakarasika haisi mhosva. Saka vakasvika kuna Gavana vachiti murume uyu ari kutaura zvisina kururama pamusoro paKesari. Ndo yaakabatirwa. Ndobva avharirwa, vaJudha vachitsvaka kumuuraya. Ndobva aprotectwa naGavana Felix. Asi Gavana Felix vashayiwa mhosva paari yekuti angafe nayo. Havana kuzomuregera. Vaida kupuhwa chioko muhomwe naPauro. Zvirimo mumagwaro izvozvo. Pauro haana kuvapa chioko muhomwe. Saka vakazoburana nawo nabhosi wavo Claudius Caesar. Ndokubva vabviswa pachigaro Gavana Felix. Ndobva kwauya Gavana Festus. Gavana Festus vachiuya vachipinda pachigaro vaigara Caesarea. Vakada kunzwa mhosva dzaPauro. Ndobva vaJudha vauya vakatadza kuwana kuti mhosva yake ndeipi. VaJudha ndobva vachema zvikuru kuna Gavana Festus. Vakati domunzai Jerusalema timutonge, vachitsvaka kumuuraya. Saka Gavana Festus vakatraya kumanikidza Pauro kuti abvume kubva Caesarea kwaanga akavharirwa aende Jerusalema kunotongwa. Ndokusvika azoti aiwa, ini kuenda kuvaJudha handidi, vaJudha havana nyaya. Kana imi mati zviri kukuomerani, I now appeal to Caesar. Saka appeal yaakaita kuna Kesari ndo yakanesesiteta rwendo rwake wokuti wakuenda Italia kuna Kesari unotongwa nekuti waita appeal kuna Kesari. Saka patiri kuverenga pa chapter 27 yaakutopera bhuku yaMabasa, tiri kunzwa rwendo rwaPauro rwekubva Kesaria achienda kuna Kesari kuRoma kuItalia.
regai tinzwe kuti vakafamba sei. Tangire pavhesi 1. Zvino pakati patemwa kuti tiende Italy zvakazodhisaidwa kuti ngavachienda Italy nengarava. vakaisa Pauro nevamwe vasungwa kumukuru wezana wainzi Julius ndiye aive komanda wemasoja evaroma wehondo yaAugustus. akanzi anga ari wethe Augustus band, yaive bhandi revanotodziya musoro. Zvikanzi takurai musungwa muende naye Italia, anomira pamberi paCaesar Augustus atongo. Ndobva Pauro aiswa mumaoko make-centurion ainzi Julius. Yes. Zvino takati tapinda muchikepe Makapinda muchikepe cheAdramytene. ari kunyora ndiRuka kureva kuti akatopindawo naiye Ruka muchikepe chacho Yes. chainzi Adramyttium, ndo chaakapinda machii. chakanga choenda nepamisha yemhenderekedzo dzeAsia. Chaienda nekumhenderekedzo dzeAsia. Tikabva tina Aristarchus Mami naAristarchus muMacedonia aive muMacedonia waibva Aristarchus. Thessalonica. Aristarchus waigara Thessalonica, ndokwaiva kumisha kwake, akanga atenda. Vakomana havasi vasungwa vaitenda shoko raPauro zvekusvika pakuti kana mushumiri asungwa toenda naye kwaasungwa ikoko. Haukaona watenda kusvika pakadaro newatenda Yes. kuti mushumiri ari kukuparidzira akapinda panjada unovolontiya kupindawo naye. Yes. Kana mati munotakura Pauro kuenda naye Italia, toendawo. Ndobva Ruka apinda mukarava. Ndobva Aristarchus wekuMacedonia ati handisare kana Pauro achienda, toenda tese. Chasaka mazita akanyorwe vakaenda naPauro kureva kuti zvaitoshamisa kuti ndiani anobvuma kujoina eprison cell yemushumiri weshoko raJesu. Yes. Kana maakuvharira mupostori, ndoda kupindawo naye mumavharirwa imo. Yes. Zvachisiri nyore kupinda maoko mana Julius vaidhidha. Vamwe venyu zvikanzi shamu dzauya motiza ana Julius macenurion ava vavasinganamatika ava vavasikatombozoti Mwari chii. Kuroma kwavaigara kwakuine zvimwari zvavaigadzira, vakada kuchibhutsura vaichibhutsura vaigadzira chimwe. Zvokuti Pauro maapostoro havazvizive vana Julius, but vana Aristarchus vakatopindawo naye. Yes. Fume mangwana tikasvika Sidon. Ndobva mapinda Sidon. Julius akaitira Pauro zvakanaka. Julius ndokubvanza akaitira Pauro zvakanaka, akamutendera kuti aende kushamwari dzake. ari musungwa. Ndobva vasvika paSidon. Zvikanzi naJulius, hauna mabhururu here muno muSidon? Zvikanzi se ndinawo. Zvikanzi enda unovaona wozodzoka kumazarudoka tozopfuurira mberi kwedu. Achengetwe nawo. Zvikanzi endai. Ndobva aenda kunona mabhuru vese vakatenda, akatosvika vakanyengetera. Zvikanzi rai vakomana ndangouya zvangu pano paSidon, but ndiri murwendo, ndiri musungwa izvezvi, ndiri kuenda Italia, ndatenderwa naGeneral Julius. Yes. Tikabva ipapo tikapfuurira nenyasi kweCyprus. Mukasvika nekuCyprus, nokuti mhepo yakatidzivisa. mhepo yakakunetsai makuarea yeCyprus. Zvino tikayambuka gungwa reKirikia Makayambuka gungwa reCilicia nePamfilia nePamfilia, tikasvika Mira, ndobva masvika paMira, musha weRikia. musha weLisia. Mukuru wezana akawanapo chikepe cheAlexandria. Julius ndokuona kuti chikepe chavanga vakwira vachibvawo kuchasvika ndokutsvaga chimwe chaenda cheAlexandria chaenda Italia. Chaenda Italy. Zvikanzi ichi chikepe ndechekuAlexandria but chiri kuenda Italy. Nokuti Zvikanzi naGeneral Julius ngatipinde imo. Saka vakachinja chikepe. Yes. Yes. Zvino tikanotsofamba mazuva mazhinji Makafamba mazuva akawanda tikasvika pakatarisana neKinido. ndokusvika pakatarisana Kinido. Vereshina rinozvanza sei? Hallelujah. Nidas kana kuti Naidas. Yes. Zvino tikanatsofamba mazuva mazhinji tikasvika pakatarisana neNaidas, tichitambudzika mhepo zvayakanga isingatitendere kufamba. Tikapfuura nenyasi kweKrita. Makasvika nekuzasi kweKrete. Patakatarisana neSamoni. Makatarisana neSarimoni. Tikapfuura napo titambudzika. Makatambudzika nechikepe, mhepo ichishupa. Poarimo imo taitambudzika tichifamba so. Yes. Ndokusvika pamwe painzi Zororo Rakanaka. Ah. Pedyo neguta reRassia. Aha.
Lasea, the fair havens. Chikanzi kasvika painzi guta rakanaka padhuze neguta reLasea. Yes. Zvino nguva huru yakati yapfuura kufamba negungwa kwava nenjodzi. And when sailing was now dangerous, nokuti nguva yekuzvinyima zvokudya yakanga yatopfuura. nguva yekuzvinyima zvekudya yakanga yapfuura. Pauro akavarayira akati kwavari, Pauro akavarayira akati, varume, ndinoona kuti rwendo rwedu ruchava nokutambudzika nokurashikirwa kukuru. Zvisani zviri zvomutoro nechikepe bedzi. Hatisi kuzorasikirwa nemutoro wechikepe nechikepe bedzi, asi noko upenyu hwedu. Upenyu hwedu chaiwo huchapinda panjodzi. Asi mukuru wezana wakateerera mufambisi wechikepe nemwene wacho kupfuura zvakarehwa naPauro. Mazviti, ende pa31. Kwakazomukawo mhepo dzainzi dzeEuroclydon, vakarasa zvese zvanga zviri muchikepe kusvikira vaakutotya kuti naivo vachafa nemhepo. Vanhu vakaita 14 days vakatsanya, kwete nekuda Mwari asi nekutya kufa. Mhepo dzeEuroclydon dzichipenga. Verse 31. Pauro akati kumukuru wezana navarwi, hamungararame kana ava vasingagari muchikepe. Ipapo varwi vakagura mabote egwa vakarirega rikawa. Zvino kwakati kwaedza, Pauro akakumbira zvikuru kwavari vose kuti vadye, achiti, nhasi rava zuva regumi nerechina ramakagara muchizvinyima kudya musingadye chinhu. Saka ndinokumbira zvikuru kuti mudye, nokuti ndizvo zvichakuponesai, nokuti hakuna rubvudzi rumwe ruchaparadzwa pamusoro poumwe wenyu. Wakati areva izvozvo, akatora chingwa akaunga Mwari pamberi pavo vose achimedura ndokutanga kudya iri. Ipapo vakatsunga mwoyo wose vakadyawo vamene. Isu tose taiva muchikepe taiva 246. Zvino vakati vaguta vakarerutsa chikepe vachikandira zviyo mugungwa. Vakakandira footwit yavanga vainayo mugungwa. Kwakati kwoedza vakasaziva nyika, asi vakaona zoro raiva nejecha, vakarangana kana zvaibvira kuitika kuti vaise chikepe pariri. Mazvita. Pauro akataura chiprofita chekuti chikepe ichi chaizoparara. Handitika. Sezvaakanga areva pavhesi ya 10, akati, say I perceive that this voyage will be with hurt and much damage, but not only of the lading and ship, but also of our lives. Nevertheless, the centurion Julius believed the master and the owner of the ship more than those things which were spoken by Paul. Kureva kuti in verse 21 and 22, chikepe changa chisiri cha Pauro anga asitomborina anything, anga ari musungwa apinzwa muchikepe cheku Alexandria na governor na centurion Julius kuti aende kunotongwa ari musungwa kuItalia pamberi paCaesar. But ari muchikepe kudaro akaprofita akati, pane zvandaona, zvikanzaona kuti ticharasikirwa nechikepe uye ticharasikirwa zvakare nezvinhu zvese zviri muchikepe, even upenyu hwedu chaiwo huchapinda parumananzombe. Zvikanzi Roman centurion uyu Julius akateerera aityira chikepe nemuridzi wechikepe kupfuura mashoko aPauro. Zvikanzi shut up, unotaura uri musungwa, nyarara, handei zvenyini. Ndobva vanhu vapinda muchikepe nacho, ndobva kwasimuka mhepo dzisingaite, vanhu vakaita 14 days vasingadyi. Inzwa zvaakataura. Tangira pa 21, 22. Zvino vakati vagara nguva refu vasingadyi, Pauro akamira pakati pavo akati, varume, maifanira kunditeerera mukasabva Krita. Paya patatiri paKrete pandati pagadhirege kubva pano papa, madzoka mondiona semusungwa, hamuna kunditeerera. But ndiri musungwa kudaro ndotaura naMwari. Ima hamuna kusungwa, hamutauri naMwari. Potai muchiteerera
mazwi emusungwa anotaura naMwari. Amen. Chikepe chakuparara, witi yese, makaiwa rese, magaka yese, lipstick dzese, dzahaiwa, dzahodhwa dzichidzi dzinotengeswa Roma, dzaraswa mvura hapana chiri kubuda. Saka vanhu vakazei vaita 14 days vasadye, mumwe nomumwe asina basa rebusiness, yatonha yehupenyu, ndorarama here, mhepo dziri kuvava. Dzokorodzeka here. Zvino vakati vagara nguva refu vasingadyi, vaita mazuva mazhinji vasingadye. Pauro akamira pakati pavo akati, Pauro ndokubva amira pakati pavo akati kudii? Varume maifanira kunditeerera mukasabva Kirete, mukasasimuka kubva Kiriti, mukasawirwa nokutambudzika nokurashikirwa uku. onai losi yamaita yezvamakahodha muchinotengesa Roma. Asi zvino ndinokurayirai kuti mutsunge mwoyo, tsungai mwoyo vakomana, nokuti hakuna ungarashikirwa noupenyu hwake pakati hapana penyu, kana wani ari kuzofa mukarava muno. asi chikepe bedzi. Chikepe chiri kuparara. Varidzi vacho vava varimo futi, Pauro achitaura kuti pasina business. Amen. Saka pane munhu akambondibvunza akati, kana makatumwa kuzoparidza munotaurireyi zvenyika, munoprofitirei zvenyika? Ndosaka ndavhurisa vhesi ndati ndikupindurei ndisati ndarimainda vanhu pamusoro pezviprofita. Ndati ndichataura ndozoparidza, ndakumbotaura zviprofita ndozoparidza. Asi ndisati ndataura zviprofita ndichaenda ndatsanangura sei ndichizvitaura. Chikepe hachisi changu, ndiri kutofambawo ndichienda zvangu kuna Kesari kwandiri kwedu. But kana ndikangopinda muchikepezo, even chisiri changu kudaro, ndogona kuona zvichaitika kwachiri. Yes. Chiri chenyu chikepe, ndokuudzawo kuti chichaparara. Amen. Mukasateerera ndochakuudzai futi kana chakupwanyika kuti dai makateerera mashoko angu. Chikepe ichi ndakambokuudzai nezvacho. Saka ndiri munyika, nyika ino yeZimbabwe chinotori chimwe chikepe. Tiri muchikepe chinonzi Zimbabwe kudaro, kune vari kuchityaira nevanoti tisu varidzi vacho. Ini ndiri musungwa zvangu muchikepe chinechi, but ndogona kuona zvichaitika kwachiri ndikatozvitaurawo. Nekuti kana ndaiswa muchikepe naMwari, Mwari haasiye zvichingoitika zvese zvese muchikepe kana muine wake waanoda. Saka muchikepe muno munonzi munyika muno muZimbabwe muno mune vanodiwa naMwari. Saka mukaona Mwari akutuma Pauro kutaura kuti chikepe ichi chapwanyika, haasi kuitira varidzi vacho, ari kuitira Pauro wake ari muchikepe imomo. Saka ndichataura zviprofita, asi ndati ndichakupa mavhesi matatu. Iyi ndeyekutanga, handei kune imwe yacho yechi2. Handiti tichiri tese. Ko zvakaipei kuti tipote zvedu tichivhurirana magwaro? Imi zvomoita, ivhurai John chapter 21. Kana mavhura John chapter 21, pane mazwi akakura anotaurwa naMwari ipapo anoshamisa. Chitangireka pa17 tingonzwa kuti iyi nhau dzei dzaitaurwa naShe ipapa. Akati kwaari wechitatu, Yes. Simoni mwanakomana waJona, unondida here? Petro akarwadziwa mwoyo nokuti wakati kwaari wechitatu, unondida here? Akati kwaari, Ishe munoziva zvose. Yes, zvikanzi Ishe akazobvunza Peter, dzadzamuka kuvakafa, saka dzakadzine nhau dzadzaida kuti titaure. Saka dzakazobvunza zvikanzi, shamari, iwewe Peter, iwewe unondida here iwewe? Zvikanzi naPeter, Ishe, ko ndotadza nei kukudai? Ndokudai. Jesu akapindura akati kudii? Ishe munoziva zvose, munoziva kuti ndinokudai. Yes. Akati kwaari, Yes. kudza makwai angu. Zvikanzi kana uchindida
fudza chii zvako, fudza makwai angu. Zvirokwazvo ndinoti kwauri, zvikanzi zvirokwazvo ndinoti kudii, uchiri jaya Peturo, waizvisunga chiuno uchifamba kwawaida, uchienda kwawaida, asi kana wakwegura uchatambanudza maoko ako, mumwe uchakusunga chiuno, kobva kwazoita mumwe achakusunga chiuno, achikuisa kwausingadi. wakwegura mufano wangu, uchatakurwa nevanhu vausingazive vachikuendesa kwausingadi. Dzatomuka kuvakafa. Saka dzakati kuna Pita, unondida here? Zvikanzi ndokudai. Zvikanzi fudza makwai angu. Zvikanzi naPita ndofudza. Dzokorodza vhesi yamazoverenga pazasi pacho yamuri kubva mukuverenga izvozvo. Zvirokwazvo ndinoti kwauri, zvikanzi Pita, inzwa mashoko angu. Uchiri jaya Pita, waizvisunga chiuno uchifamba kwawaida, uchienda kwaunoda, asi kana wachembera Pita, uchatambanudza maoko ako, mumwe achakusunga chiuno achikuisa kwausingade. Uri kunzwa mazwi aJesu? Izvi tikabvunza kuti airevei kunoedza tichipesana. Uri kunyepana mbotaura kudaro, kusungwa chiuno uchiendeswa kwausingade, kuendeswa kupi? Mumwe otaiwa ndofunga arida kuendeswa kupi? Ada kuendeswa kukoti ndokwaasingade. But tinotenda Mwari. Johani akanyora nyaya yacho akabva atsanangura kuti Jesu paakataurira Pita kuti uchiri mudiki unozvisunga chiuno uchienda kwaunoda, kana wakwegura mumwe anokusunga chiuno oenda newe kwausingade. Jesu airevei namazwi aya? Wakareva izvozvo. Jesu aitaura izvozvo pamusoro pei? Achifananidza kufa kwaaizokudza Mwari nako. Zvikanzi aitaura rufu rwaPita rwaaizokudza Mwari narwo. Amen. Kureva kuti Jesu asati aenda akasiya ataura kuti Pita aizofa sei? Yes. Asi haana kuti Pita unozofa, akati uchiri mudiki unozvisunga chiuno uchienda kwaunoda, kana wakwegura mumwe achakusunga chiuno achikuendesa kwausingade. Zvikanzi naJohn, rufu rwaPita rwairehwa. Iwe. Saka kuna akabvunza akati, munhu waMwari anotaura here zvokufa kwevanhu? Ndatanga naJesu. Kumbera Jesu maoko. Amen. Ndatanga nani? naJesu. Jesu akasiya aprofita rufu rwaPita. Akati mfana wangu uchafa, but paunofa ini tichakudzwa musiwo. Ndakwenda. Iwe ukazvinzwa ungazvitende izvozvo. Kana izvo zvinika kunongedzera baba munofa, but mafire enyu achakudza Mwari. Haumboti ameni katiwirirane. Unototi Satani mumbishi chaiye. Ndinofa ndichifira chii? Vane mweya wetsvina. Jesu akati Pita, pakufa kwako ini ndichakudzwa. Tsokorodzai munhu waMwari. Zviprofita zvinowanikwa muchechi yaJesu. Hachisi chekuti kuchauya mari tichawana loan. Aiwa, the year of bumper harvest. No, rufu rwaPita. Iye Pita unoratidza kuti akatonakirwa nacho chiprofita ichi. Imbodzokorodzayi ndikuratidze kuti Pita akazoitaurawo chii rini achiti kudii, nauye rufu rwake anenge akanga atonakirwa nayo. Varume ava vanoratidza kuti vakadzoka, hapana pakati peda anosara akamira. Yes. Nokuti matyikire atinoitai kufa nematauriro aita vakomana. Ndinofunga kuti dai tambozvibvunza zvakare kuti tinonatsonamata Mwari mumwe chete here naana Pita. Imboverengai vhesi yaJesu yerufu rwaPita, tozoverenga yaPita yerufu rwaPita. Pita akatozonyora kuti madhetsi angu akwana ekufa. Zvirokwazvo ndinoti kwauri, uchiri jaya waizvisunga chiuno uchifamba kwawaida, waienda kwaunoda, asi kana wakwegura uchatambanudza maoko, mumwe achakusunga chiuno, mumwe obva azokusunga chiuno achikuisa kwausingade, achakuendesa kwausingade. Wakareva izvozvo achifananidza kufa kwaaizokudza Mwari nako. Saka Pita ndiye aitorehwa kunzi achafa sei. Ngatichimunzwai Pita asara, Jesu adzokera kudenga. Nauye rufu rwake akaitorowo sei? Pamwe akaenda kugomo akanokumbira kuwedzerwa makore.
2 Peter chapter 1 verse 13 ne14. Ndinoti zvakanaka Chii chauri kuti chakanaka? kuti ndichiri mutabhenekeri Kuti ino ndichiri munyama ndikumutsei nokuyeuchidzana, ndikuyeuchidze ivhangeri. ndichiziva kuti kubviswa kwetabhenekeri yangu kwava pedyo, Ndakuziva kuti tabhenekari yangu yava kupwanywa. sezvandakaratidzwa naishe wedu Jesu Kristu. Gadzi inayo vhesi yacho. Ndara akati ndichaenda madhetsa achakwana. Ewa. Bvunza ari pasaidi pako kuti chechi yakadaro ungaipinde here? Yekuti mupostori anokunyorera kuti madhetsa angu ekuenda akwana. Vakomana vakawirirana nashe kusvikira akuvataurira madhetsa avo kana akukwana. Endai pachapter 4 ya2 Timothy. Nokuti ini ndatodururwa, nguva yakuenda kwangu yasvika. Ndarwa kurwo kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu, ndakachengeta kutenda. Kubva zvino ndakachengeterwa korona yakururama yandichapiwa naShe, mutongo wakarurama. Nezuva irero ndisini ndoga, asi navose vakada kuonekwa kwaro. Ndakudururwa nguva yangu yakuenda inetsei. Ini ndine mubvunzo ndakaita munamato ndikati Ishe ndibatsirei. Ndoda kuziva kuti makadhila nevakomana ava nemutoo upi wokuti vashanda so vachiita basa ramakanga mavatuma. Madhetsa avo ekuenda akukwana, mumwe nemumwe airatidzwa so otonyora tsamba kuti vakomana, ndoda kutaurirai mazuva angu ekuenda akukwana. Unenge wamboparidza shoko rakaita sei? Nokuti vakomana vari kuparidza mazuva ano vanoratidza kuti kuenda havasi kuda. Umbera Jesu maoko. Kuenda havasi kuda sei zvavo? Havasi kuda. Ukataura nhaverufu so vanhu vanovhura maziso kunge mhakure. Ndiani akufa ndichienda kupi? Ukanyatsotenda Mwari wechokwadi, the fear of death vanishes from your mind, from your heart and from your life. Zvekuti unokanganwa kuti kuiteipo chikakufa sei? Mozvinongwa kuzoti mapepa angu akaenda sezvangu. Ukuona vanhu vasvika paponda zvakunzi pindei mudhindise mapasipoti. Vasina kuoverstay vanopinda vachimanja so tapinda. Nonzwa kuti kuma-immigration officer makadii madhamu makadii sei obudisa pasipoti yake. Kana uchiziva kuti une pasipoti yefeki so unongoiti kana 10 yako yokuenda pakaunda unongoiti mboenda shamwari imboenda pamberi. Pane phone call yatoda kumboita uchimbomaster courage hainobacho kwere passport yangu kuti ndeye fake. Saka ukaona munhu achiramba kuda kufa so ari kuziva kuti vhangeri yainayo ndeye fake. Because passport yemweya yatinoenda nayo kumberi kwatiri kuenda ishoko raMwari. Endai pachapter 11 yamabasa ndibate vhesi yangu yechitatu ndisati ndataura ndozoparidza ndapedza kutaura. Verse 27, 11:27, Mabasa chapter 11, verse 27. Namazuva iwayo kwakaitikei. vaprofita vakaburuka vachibva Jerusarema. Kune vaprofita vakaburuka vachibva Jerusarema. Vachienda Antioki. Vakauya Antioki kwanga kuina Pauro naBhanabhasi. Mumwe wainzi Agabhasi. Mumwe wainzi Agabhasi akasimuka asvika Antioki ndokutaura ari mumweya mutsvene. Nzara huru ichavapo panyika yose. Zvikanzi ndaratidzwa nzara ichabata vanhu vese, kwete shoko yechikafu chaiyo kuchauya nzara. Vanhu vachatambura, vanhu vachafa nenzara. Ndaona nzara pachechi pakataurwa zvekushayikwa kweshuga. Iyo ikasvika panguva yaClaudia. Ndokubva yatotaurwa naRuka zvikanzi yakazouya nzara mazuva aClaudius Caesar. Vanhu vakapinda nzara isingaiti. Saka chii chakazoitika nzara yauya? Ipapo vadzidzi vakatenderana kuti mumwe nomumwe paaigona napo atume zvingabatsira hama dzigere Judhea. Zvikanzi nevakanga vari Antioki, vahedheni vasina kudzingiswa vakanga vatenda shoko raJesu. Chiprofita chenzara tachinzwa Agabhasi. Nzara yauya. Kuno kuAntioki chikafu chiripo chataa kutoona chakaoma. Ihama dzedu dzakatenda kuna Jesu dziri Judhea. VaJudha vakaponeswa, havangafe nenzara isu tiri kuno tiine chikafu. Zvikanzi Pauro naBhanabhasi nevamwe vakatendeka, takurai chikafu endei nacho kuJudhea. Achina kunopiwa vanogara vese Judhea. Zvakanzi vanonamata Mwari nenzira yaJesu kune chikafu. Amen. Vanoita zvokudzingiswa nezvesabata nezvechegumi ifa izvenyu nenzara ikoko. Chikafu ndechevakatenda. Tokorodza vhesi iyoyo
toda kuziva kuti vakapiwa chikafu nana Pauro vava vari vanani. Ipapo vadzidzi vakatenderana kuti mumwe nomumwe paaigona napo atume zvingabatsira hama dzigere Judhea. Hama vaigoita hama dzavo seivo vari vahedheni vari Judhea vari vaJudha vakaitwa hama muna Kristu. Saka chiprofita chenzara chisiri chenzara yekushayikwa kwemabhaibheri, chaive chenzara yechikafu. Chakapiwa muchechi chikaafekta nevasiri muchechi, because zvinoitika kuchechi zvinoafekta vasiri kuchechi, even vasingatendi asi zvinenge zvarehwa naMwari muchechi zvinoitika. Saka uchiona Josefa achiprofita ari pamberi paFaro akati hura nomwe dzamaona dzakakora dzamedzwa nehura nomwe dzakaonda pakurota kwenyu, nemombe nomwe dzakakora dzamarota dzichidyiwa nemombe nomwe dzakaonda, makore enzara manomwe achauya kwapfuura makore manomwe emaguta, nyika yose pasi rose ichafa nenzara. Chakapiwa naJose waMwari, asi vakanga vasinganamate Mwari vakatozopinda panjada. Nzara yakabata the whole world, asi yakataurwa nemunhu waMwari ichitaurwa pamusoro perudzi rwaMwari. Mwari anotaura zvinhu zvinoda kubhenefita vanhu vake asi zvichiafekta vasiri vanhu vake. Saka wenda unotenda kuti Jose zvaaprofita nezvechokwadi kuti hautende, uchangopinda bedzi panzara. Nzara ndiyo uchatenda. Amen. Saka uzive bhaibheri kudarika inini. Usandiudze kuti handibvumidze kuprofita zvinhu zvinoafekta nyika iwe usingazive Mwari wacho akasika nyika. Saka ndichaprofita. Ndapedza kuprofita ndozoparidza. Iwe unyora pasi wozoona kuti akanzwa Mwari ndiani. Ndakataura ndakamira pano muna June gore rino, ndikazvidzokorodza katatu between June and July, before 30 July vanhu vachizonovhota. Kana wanga uri pano unogona kuzvitenda, unogona kubvumirana neni, uye kana usingabvumirani nezvandinotaura pano unogona kuenda paYouTube uchanoona mazwi angu aripo paYouTube. Hapachinjike dhete rakapostwa chinhu. Ini ndakasiyana namakandiwo ari kunzi akaprofita kuti kune oiri kuZaramani, iyo yakabatwa kudhara muma1990 neMobiu, achiziprofita kana zvakataurwa kudhara. Research ungovhura mapepa ehurumende na kwakambobatwa oiri kuZaramani, obva ati ndaona kwabatwa oiri. Invictus haina kuti tabata oiri, yati sekubatwa kwakabatwa oiri neMobiu, takakupfuurira mberi nechirongwa cheMobiu cheoiri yavakambobata. Invictus haina kuti zikabva oiri, yakaona kuti yakuda kusimudzira basa reoiri rakanga rasiyiwa neMobiu. Saka makandiwo haana kumboprofita, akarisecha. Ndakanga ndakamira pano ndikati vanhu vari kuenda kunovhota, ndikati nyika yeZimbabwe uchadisappointwa zvakare, nekuti zvauri kutarisira kuti zvichaitika handizvo zvichaitika. Maelections amuri kuda kunovhota, ini ndakaona maresults acho, ndakazvitaura ndakamira pano. Ndikati kana musingazvitende ngatimirei tichaona akanzwa Mwari. Ndaona pasina chiri kuchinja pautungamiriri hwedu hwenyika. Watinaye izvezvi ndiye watichange tiinaye kana maelections apedza kuitwa, asi hapana ari kuhwina. Achangopinda hake nekuti Mwari anenge amutendera kuti apinde. Kuhwina chaiko hapana. Ndakadaro ndinogona kumira mukoti ndichiti ndakadaro. Ndikogona kutaura futi kuti saka chiprofita ndechechokwadi here, ndoti ndechechokwadi hapana akahwina. Ndinogona kuzvidayira futi izvo. Haigone kunzi free and fair election yekuti mwe musangano unoshandisa privilege yekutora manhamba evanhu yosenda message yoti kuti votere. Vamwe vonzi hamubvumidzwe munosungwa.
dai vari mamjuru kana chamisa akasenda mameseji kuti ndiri chamisa ndivhoterei, yaivharwa ekoneti. Azvibvumidzwe. That was a serious violation of the electoral law. Yes. And that was a fraud yakaitwa between another player and the electoral commission. Kutoreva kuti bhora rakatambwa paya paya, ref anga akapfeka t-shirt yeimwe timu yacho veitamba. Ukaona machinzi rotamba Dynamos neCaps, ref akapfeka uniform yeDynamos, ratopera vhiki risati ratanga. Hapana game ipapo. Ndakabvunza ndikati zvinoita here kuti unzi honorable iwe wakawina zviri dishonorable. Kuti honorable kuti munhu anokudzwa, kokana wakaba unogona here kunzi honorable. Kokana uri tsotsi rakavhiringa zvinhu. Ndakati hapana anowina. Asi aripo achangopinda hake. Noti pane chigubhu chiri kusukwa naMwari haisati chachena. Ndikati nyika ino ichadoka, zvinhu zvichaoma. Ndakazvitaura izvozvo. Ndikati vanhu vari kuti zvinhu zvakaoma. Musi ichi ndakachitaura muna November, Asante Sana ichangopera kuitika. Ndikati iye zvinezvi vanhu vari kupembera kuti nyika yakunaka ichaoma kupfuura zvayakaita izvi. Pane anozvipupura kuti ndakazviti. Ndikati we are going into darker hours in our country. Iye zvinezvi hazvicharambika kana ukandivenga. Ndakazvitaura. Ndazviona, indine zvandinoona. Saka ungangondivenga hako, but ndikutaura chokwadi. Kuona hakurambidzwe. Iwe kana usina kuona usarambidza anoona kuona. Saka zviprofita. Ndokubva ndazotaura ndichitini, ndaona makofini maviri evanhu vari kumusoro-soro kuleadership yenyika. Handina kutaura mazita evanhu, ndakangoti ndaona makofini maviri. Vanhu vangangoda havo kuti pamwe ndini ngari kurewa ifungidziro, uye nhasi handisi kuzotaura mazita evanhu. Pamwe ndinawo, pamwe handina mazita acho. But the bottom line is handisi kuzotaura mazita evanhu kuti ndani makofini aya. Asi ndakaona. Ndokubva ndanzwa izwi richitaura rikati zvinobatsirei kuti munhu achangotanga kudya obva afa, achangodya misova miviri kana mitatu yechikafu, vanhu vachiti makorokoto anga afa nenzara, awanawo mukana wokudya pfavu pfavu tasa, ndiro yakazara kudai. Zvinobatsirei? Mazwa ndakanzwa. Kuna achafa akabata musova wesadza, chirawe chichadudzirwa nenguva yacho. Ndokubva ndaona chimwe chiprofita chakanga chine mibvunzo chete yekuti Adonija akanga asiri mwana here waDhavhidhi, zvaakapandukira baba akati vanonoka kufa indi akuda kutonga. Akabvisa baba pachigaro nesimba, akabatsirwa nerudzi rwese rwaDhavhidhi, kusara kwavashoma. Vakati vanhu vakamhanya mumashure maAdonija, vakati Adonija ndimambo, Adonija ndimambo. Nyika yese vanhu vakapinda mumigwagwa vakaridza mapito, vakati Adonija pinda, Adonija pinda. Mubvunzo wakanga uri wekuti unorarama here Adonija? Ko iye Joabhi mukuru wehondo yaDhavhidhi akapindwawo nei zvaakatsigira koronyera kupanduka achipandukira sekuru? Akanga asiri muzukuru here waDhavhidhi Joabhi, mwanakomana waZeruya hanzvadzi yaDhavhidhi mukoma waAbhigeri? Joabhi akanga asiri here muzukuru waDhavhidhi? Akapiwawo chinzvimbo chinoremekedzwa, akaitwa komanda wehondo. Panopanduka mwana anojoina the rebellion of Adonija Joabhi. Anoraramawo here Joabhi? Ndodzokorodza here mubvunzo wangu, anorarama here Joabhi? Ko iye Abhiatari muprista waMwari
tigonei kusapota ubenzi hwakadai. Kusara kwaZadhoki muprista waMwari naNathani muprofita waMwari ndo vakaenda kuna mama kuna mai Bathsheba vakati mugere zvenyu kuno mambo amukirwa. Iwewe Abhiatari wakanga usingazvizivi here kuti Mwari wakanga aprofita achishandisa Nathani, kuti kunyange zvazvo Nathani wakanga ari mudiki but ndiye akanga achidiwa naMwari kuti azotsiva Dhavhidhi pakufa kwake. Wakazotsigira Adonija sei? Nekuti Solomoni naAdonija vese vana vaDhavhidhi. Adonija mukuru kuna Solomoni, but Solomoni ari mudiki kudaro ndiye ari kudiwa. Yes. Koye Solomoni haana kuzopinda here pakutonga nyika even though akanga ambovhatekwa naAdonija. Joabhi anorarama here? Chiprofita chekupedzesera chinoti takamboita vice president wechikadzi akanetsana na first lady. Hazvisi kuzodzokorodzeka here? Amen. Ndatopedza. Amen. Amen. Kana uchida kundivenga ndivenge zvako. Kokutaurazve ndakambotaura rimwe zuva ndikati manje pane vanhu vanga vachiwirana vari kunetsana manje handichachidzokorodza chiprofita ichocho, asi ndakambochitaura ndikati vanhu kazhinji kana vachinoba vanowirirana vanowanzokonana pakugovana zvakabiwa. Yes. Ukazoona vachinzi vakabatwa kazhinji kacho ingaure kuti totorana mari umwe anopiwa shoma kuti ndakunopfukura gore rese ndonozvitaura tobva tabvariwa toona kuti anozosara achidya ndiani. Vanhu vazhinji vakaba vakawanda vakazobatwa nenhau yekugovana zvavakanga vaba. Hapana zita remunhu apa usambotira zvakukuinterpreta ingotisiya chakadaro. Tichaona nekufamba kwenguva kuti chiwenga akanzwa Mwari here kana kuti inzungu dzaanga adya. Mwari anganyarare kutaura nhau dzinopera dzenyika idzi, iye achitaura nhau dzeupenyu husingaperi nematauriro ari kuita pakati pedu kureso. Amen. Onzi ngaanyarare nhau dzebhatatizi nembambaira nemifarinwa nemitsege. Unonyepa iwe. There is nobody who can ever stop the voice of God. Yes. It will never happen. It will never happen. Saka ndo zvakaita ndatopedza kutaura ndauda kuparidza. Sambo nditsvaga hako uchiti iwewe ndikutsanangurire kuti zvinorevei. Siyana nazvo zviprofita izvi, siyana nazvo. Ndakataura futi ndikati utungamiriri kana uchipiwa even utungamiriri muclassroom kana kuti mumusha sabhuku ava ndivo secretary vasabhuku ava ndivo vidhiko. Mwari ndiye anotendera utungamiriri wese. Hakuna anongotungamira vanhu vaMwari asina kupuwa mukana iwe naMwari. Yes. But haikona kutora kupuwa mukana kuti ndiyo saini kuti iwewe unowirirana naMwari. Yes. Unotya Mwari. Aiwa Mwari unogona kukupa kuti utungamire vanhu wapedza okurova. Yes. Anombozviita akambozviita achiri kuzviita. Amen. Vanhu vakaiswa mumaoko maNebhukadhineza naMwari. Yes. Asi vapedza kurohwa naNebhukadhineza, Mwari akatuma Jeremia enda unodza Nebhukadhineza ndoda kuparadza Bhabhironi harichazozivikanwa zvakare nekuti rakabata rudzi rwangu nenzira isakarurama. Iye ari akanga apa Nebhukadhineza vanhu vaIsraeri kuti avaite nhapwa, kureva kuti Nebhukadhineza anga asingazivani naMwari asi akashandiswa naMwari kudzvanyirira vanhu vaMwari
nekuti ivo vanhu vaMwari vanga vatadza kuteerera murayiro waMwari. Saka every time God gives people a leader, he does that for two purposes, either to save his people or to punish his people. Mwari anogona kukupai mutungamiri anokurikitai chamboko chaicho muchidhindwa. Mwari achitidhindwai, ndo zvandiri kuda panguva ino muri munguva yekudhindwa. Enda unoverenga chapter 8 yaSamueri okutanga, unononzwa Mwari achiti Samueri enda unotaura nevanhu vaIsraeri vaudze kuti ndichavapa mambo achavachemedza. Ndobva vapuwa Sauro vakachema. Mwari akati ndaakukupai murume ari pamwoyo pangu, Dhavhidhi. Yapera nguva yekurohwa, yasvikawo nguva yekuti mudye muchifara, nekuti maakuda kudzidziswa nzira dzaMwari. But each time God appoints a leader in any capacity, that leader is given a term yaanonzi achasvikawo. Kana yapera term iyoyo, anobvisirwa chakanga chamupa simba rekutungamira vanhu. Anosarara varombe, but anogona kuita dzimwe zvinguva so aripo vanhu vachitofunga kuti tine mutungamiri. Mwari achiti hapasina. Saka uchiona Samueri anonzi naMwari pachapter 16 1 Samuel verse 1, ucharamba uchichema rini kuti nyika haina mambo, nokuti ndakaramba Sauro. Ipapo Sauro achinzi ndakamuramba kusiteta usanga ariko. Aichema munhu 1 Samuel kuti nyika haina president, asi kumisangano kuna anga ariko achitosaina achinzi head of state and government, commander in chief, Amen. and chancellor of all universities, principals of all preschools, and headmaster of all secondary schools. Kuno headmaster of secondary school or president, or the pizza assembly. Kuna motaketi chiti wiu pa assembly atite simuzemuresi. All right. Saka ndakataura ndichiti nyasha dzakapera. Kuna ari kuda kunzi naMwari auye ndiye ane nyasha dzinotigadzirira nyika yedu yedu. Vanhu vatinava havana nyasha dzekutitungamira. Chiri kungobatirwa zvedu navo kusvikira auya, nokuti naiyewo futi ada kuuya wacho asati ava ready. Ari kutofanira kubatsirwa kusvikira anzi naMwari you can now go. Dhavhidhi anozodzwa pachapter 16 negona mombe rakazara naSamueri. Haana kutonga pa 16 ipapo, akazotonga pa 2 Samuel chapter 1. Kubva pachapter 16 chinoenda pachapter 17 18 19 20 21 22 kusvika pachapter 31, nyika ichitongwa naSauro. Mambo akazodzwa aripo achigadzirwa naMwari kuti agozopinda akuziva nzira dzaMwari. Panguva iyoyi kubva pachapter 16 kusvika pa 31 apo mune muchichema. Mwari achiti imbochemai asati aibva. Amen. Saka ndonguva yatiri ari kufanira kuuya achigadzirisa nyika ino asati aibva. Vari kutitungamirira nyasha havana, vari kutamba tsoro nenyika. Draft madecisions avo day trial and error, kuti vanyatsonzi varonga chii chaizvo chaizvo hapanyari kuzviziva. They are busy launching projects that are never materializing. Nezuro vakanzi valauncha vanoda kugadzira a new block kuborder, zvikatapira zvikaiwa zvikati tinongozvibudisa paTV kuti tatotanga, ndobva zvaenda kuBeit border post, zvikanzi border rako expandwa, zvikatapira zvatoonekwa. Enda izvozvi paBeit Bridge hapana kana tractor kana bhara chaiyo hapana. Ndandiripo last week hapana kana chiripo. Koindava kozvikatapira zvakaenda kuti zvika zvakadzokera kugaraji, zvikatapira zviya zvaitengedzwa. Chaingodiwa ndechekuti zvinzi talauncha project. Iye zvinezvi tarisaone kuti Masvingo highway is the highway inopa business kunyika ino. But this highway is now a death trap. Zvekuti zvinoshamisa kuti Mutare highway yagadzirwa sei Masvingo isati yagadzirwa. Tikange tiine vanhu vanofunga kwazvo road yaifanira kugadzirwa iBeit Bridge Harare, but haifambike. Kana ari mausiku maheavy trucks aya anenge achifamba akatanangira road, ende ukazvifungisisa unofunga kuti vari route,
patokatarisa matracks masaizi avo zvaakaita nekushata kwakaita kulendi kwavanenge vari. The safest way to drive a heavy truck kufamba vari pakati. Kushungo vasati vaenda vakasiya vailonja vachibva vaenda ndobva yalonjwa ngechituru yakalonjwa futi. Hakuna kana one tractor iriko iri kugadzira road. Hakuna. Mangunjika akati bhondi rikafoira toenda. Iye zvino tinogarira vana vangu. Yes. Even ukaita baba kana mai pamba dzidza kuudza vana chokwadi. Yes. Vanangu ice cream hapana ndichakutengerera kana mari ndaiwana. Kwete kusiya watu kuvana ndinouya nayo. Iwo chizoti nongori nemari yekombi yekuenda nekudzoka. Ozovanyepera kuti makazorara ndakauya naye marara ndakabva ndazoidya. Ko mapepa acho ndakaisa mumoto. Handiri zvokunetsa. Mubvunzo wangu unoenda kuna Mangunjika ndewekuti ari kuda umbo hwakadii kuti aone kuti bhondi rafoira. Mvura iyi yandakabata yatengwa $. Yes. I500 mils dzemvura. Koroti kuti nditenge lita ndinobuditsa $2. Peturu iri kuita $47. Koroti mvura iri kudhura kupfuura peturu. Zimbabwe. 1 kg SF $22. Shirt $15. Kureva kuti kutotenga shirt inowani kuri nani? Panotenga sipo yokugeza shirt yawinayo. You must be a man with some dignity. Yes. There was a man akadedzwa naDonald Trump aiwina elections. Ndobvanzi naDonald Trump uya ndikuise mugovernment yangu. Akataura Donald Trump kuti handidi indava zvikanzi you don't have a character. You are a bully and you don't have values. Yes. If I join your government, when you start to mess up, my name will be put to shame. Yes. So for the sake of my name and my dignity, I want to join you. Yes. Negandirambe ndichiita private business. And Trump akaveka munhu iye kusvikira nanhasi. Yes. Kuno kuAfrica hakuna munhu anoramba. Even ukanzi uya ungowevha flag motaketi ichipfuura. Unoti pane chii kanzi pane plate yesadza. Utodedza vamwe tozoseva tese. Tine vanhu vasina dignity munyika medu. Yes. Zvachose. And John Mangunjika is one of them. Yes. People say I speak too much. And ndinotaura zvinhu zviri frivolous kana zviri trivial. I don't think so. Ndokuti munhu akanyora pabepa kana kuti paFacebook kuti Chwenga speaks zvinhu zvakawanda zviri trivial usina basa. Neiyewo anotori wesi kupfuura inini. Yes. Because iye anyorawo futi pamusoro pemunhu anotaura zvisina basa. Saka ari wesi ndiani anotaura zvisina basa neanonyora pamusoro paanotaura zvisina basa. Iye ari wesi. Yes. Mutari pasati pokuti wazvinzwa here. Unowana time yekunyora paFacebook kuti Chwenga anotaura zvisina basa. Kwewe uri kutaura zvaChwenga anotaura zvisina basa uri kuitawo chii? Haufunga kuti unokwana. Zvandiri kutaura izvi ndo zvine basa izvi. That it needs to put us back to a place where we can reorganize ourselves and be human beings. If a central bank governor promises to quit if his policy fails, the policy fails, he doesn't quit. What difference does it make him or does it give him between him and the animals of the wilderness? Wakasiyana papi nebere. Urenda unodzinga gava panyama yarabata. Gava rotonzi ndokuuraya, siya nyama iurarame. Ndekutsuro izvo nebere, ndokutsenga ibese, iwewe netsuro.
gavara toti arega itende ndikamutsuro torarama. Akazvitaura asati atesta mabenefits ekuita gavheni. Ezvakadya mara akanzwa ichinaka akati atende achada kutozoitirwawo restore legacy kuti aende. Now, regai tivhure magwaro. Nhasi ndine vhangeri yandinoda kuti tigoibata tigogona kunzwisisa kuti Mwari uri kuda kuti tiite sei pamusoro penyika yedu. Ndakamboparidza nhau iyi asi ndiri kunzwa mandiri kuti tikaibata zvakare inotiitira zvakanaka. Regai tiende kubhuku yamadzimambo echipiri, 2 Kings. Chaparidza kwenguva diki. Zvichida pane munhu ane mubvunzo, ndiri kuda hwana anenge achiti hai ndine mubvunzo wakasimba pamusoro pemaprofesis andapa asi andambozviita dotanga nhasi. Aripo here anoti ndinoda kubvunza something pamusoro pemaprofesis amapa? Chandingangoda bedzi kuti usabvunze ndechekuti ndiani ari kurehwa. Izvo handisi kumbofa ndakataura, ndatore makore ndichiramba kuzvitaura, handingatange nhasi. Aripo here ane mubvunzo waanoti I've got a very important question. I have heard your prophecies but I want something to be clarified. Kana uripo uya kumike. Ndimi uyai yabva yaita miviri ava ngavauye futi. Uku kuti ndine urombo handina kuona ruoko rwakasimuka saka mondiregerera. Bvunzai baba. Munhu waMwari, mubvunzo wangu uri kuti tichasvika riidi tichichema tichitambura vana veZimbabwe kuti matimimi tiri kurohwa naMwari, saka isusu todii kuti Mwari wasati rohwa? Maite ngativaomberere maoko ndovapindura mubvunzo wavo wakanaka. Mwari ane ishu yaainayo nevanhu, asi vanhu vane ishu yavari kuda kuti Mwari aadhirese. Ishu iri kudiwa naMwari yakashata icorruption. Imimi muri kuti nyika iri corrupt nekuti vatungamiriri vari kudya mari inofanira kushandiswa kuvaka nyika. Mwari ari kuti ininiwo ndine yangu yecorruption yakasiyana neyenyu, yekuti vapfundisi venyu vari kutora bhaibheri vodya mari naro vosiya basa randakanyorera. So these are two forms of corruption dzakasiyana. The corruption of the word of God. Pasa ari kuona pakanyorwa zvaJesu, haachaudza vanhu Jesu, ovaudza kuti ndaona trakita pavhesi. Pakupedzesera haasi munhu aparidzirwa ari kuwana trakita, ndeuyo ari kuparidza ari kuwana trakita. Kureva kuti vhangeri riri kuparidzwa nevafundisi venyu ndeyekuti ivo vadye, vakore, vaite mari, vatenge ndege nemotikari dzinodhura, vogara dzimba dzinodhura at the expense of your salvation. Investment yakaitwa naMwari kuti iwe uponeswe yakakosha zvokuti hakuna mari ingadyiwe napasta inganzi naMwari auyaona mari ngazvichiringana hazvo ngaachinyepa zvake. He paid for your salvation with his own life, with his own blood. Blood for blood, life for life. So the gospel, if it is not perverted, if it is not manipulated, if it is not corrupted, if it is not adulterated, Amen, it is supposed to preach Christ unto the people for their salvation. Amen. The pastor is not coming with the message of Christ. Indeed, in his false message, he mentions the name of Christ, but he is not preaching Christ. Amen. He is using Christ to be a rubber stamp, Amen, to justify that he is a true man of God, because he mentions the word Christ in his message. But there is no Christ in his message. Amen. There is greed in his message. Yes. There is lust in his message.
There is envy in his message. Hallelujah. Munenzara muvhangeri yake. Ari kuti receive mari in the name of Jesus. Jesu ana kumboya kuti uite mari kana pastor vako akauya kuti iwe uponeswe. Saka ndiyo corruption iri kunzina Mwari ndoyandira kuadresa. Saka yatina iwe vanhu vari kudya mari yehurumende, mari dzemaclinic vachidii, iri kutotiparidzira tendeukai kucorruption yeshoko raMwari. Zvekuti corruption iri kuda kunzi itange yagadzirwa, haisi yekunyika, haigadzirike ichitangira kunyika, inotangira muchechi. Jesus went into the temple in John chapter 1. He found the people trading in the house of God. He made a scourge and he beat them up and he drove them out of the temple. And he says, do not make the house of my father a den of thieves or a house of merchandise. Musaite imba ya baba wangu ako remakororo. Saka iruna kutanga yachairwa haisi nyika kana ofisi ya hurumende, ichechi. Enda unoona vanhu vese vari kunzi vabatwa vaenda kukoti nikakaba apiwa bhero. Enda unovabvunza kuti munonamata here munhu wese ane chechi yake yaanopinda. Every thief has got his own church. Mbavha yese ine chechi yayo yairi kupinda. Kureva kuti Mwari uri kuda kutoti nyika igadzirwe nechechi. Chechi yoparidzira minister vauya kuchechi. Tendeukai poneswai murarame sezvinodiwa naMwari. Minister vopindwa neshoko raMwari mavari vasati vaenda kuofisi, vari kumba. Pavanopinda muofisi musi wemande, Jesu anenge achitaura navo, mari ndeclinic, endesa kuclinic. Ure iri harisiro clinic. Usatengere nzenza imba nemari yeclinic, vanhu vanofa. Saka mabvunzo kuti kusvikira rini? Kusvikira shoko rinotendodza vanhu raparidza. Ndora takatumwa naro zvekuti hope yenyika ino iyi haisi yenyu president. It is the true gospel. Because tikawana futi president asina true gospel, it is from pan to fire. Handiti mafungo kuti kuchinja face yemunhu kunogadzirisa zvinhu. Iye zvine zvimhane testimony. Kuti hapasi kuda kuchinja face yemunhu. Pakutodiwa kuti aripo iye achinjwe neshoko raMwari. Next question. Mubvunzo wacho wada unofanana zvawo kushanda. All right. Asi chiprofita chandanzwa muchitaura chekutambudzika ichi. Chiprofita chakaitwa chenzara mushoko raMwari chataura pamusoro pemakore. Pakaita 7 years. Chitaura zvokuti mombe dzakakora nedzakadii dzakaoma. Saka pakatoprofitwa period. Hatikwanisi kuonawo period yekutambudzika ichapera. Zina date. Maita yenye mbudzo wewe. Date ndokupai. Asa harisi mu time. Riri mu event. Shoko ratiro Agabus akasimuka akati, kuchaita nzara ichabata pasi rose. Ndokubva munyori Artipazasi yakauya mazuva aClaudius. Kureva kuti haana kunyora makore akamira kuti akafamba kusvikira nzara yazouya. Ainyora chiitiko chakazoonekwa kuti mazuva akauya nzara ndo mazuva akapinda Claudius Caesar pachigaro chekuve emperor weRome. Saka ini ndichakupai time but haisi mukalenda, iri muzviitiko. Chiitiko chiri kudiwa naMwari kuti chiitike ndechekuti nyika inzwe vhangeri yaJesu Kristu. The false gospel rochallengewa to the core without any reservation. Poni kwa vanhu vanobunda mufalse gospel vachiembrace the true gospel. In the process of those events, you shall begin to see changes happening. Because as much as we are going to be talking about
maladministration, lack of proper governance, a leadership deficit. We must also acknowledge that even us, the population, we have played a bigger role in the mayhem that we have in this country right now. The biggest culprit is not the politician, it is the electorate, the general population. You are the biggest culprit. Number one, our people. Number one, vanhu vedu havasati vaziva zvakakosha zvekuti even ukanzwa kuti vanhu vari kudemonstrata ukanzwa zvavari kudemonstratera zvacho hazvisirizvo. Our psyche needs to be reorganized. Hallelujah. Amen. Yes. Our society needs to be reorganized in terms of its psychology, the way we think. It is very wrong. Vanhu vanokwira kombi vari 18, driver ari kumberi, conductor akamira pachidhoo cheche. Unoona kuti ivo vacho vakagara mukombi, one anocomplaina kuna driver kuti uri kumhanya. Driver agotuka uyo ari kuti uri kumhanya. Vamwe 17 vakanyarara kusvikira kombi yakunubuka. Kana yakunubuka vanhu vati vanomhanya kunge zvinonzi vanga vari mukombi zvimumumu. Yamhanya kusvikira yakunubuka seiko. Patukwa uyo aturi kumhanya uyo. Ndopa mukadai mavava mese mukatokutakura tikakurova. Tikisa speed yako. Mukadzi anotukirirwa nahwindi asina kugeza. Vamwe vari mumaokuru vakaisa zvitoro mumanewspaper vachiti zvapesana handinei nazvo. Ipa vanenge vaiti mandipfuudza mukwasha ndati one bus stop windoti nezvago totoburitsira panapa kana toenda neni rivhesa handirivhese ndidzosere mari handikudzosere mari. Uyo achituko mangwana ndiwe mangwana ndeuyu. Kombi nevanhu 18 inotambudzwa neiko nevanhu 2 vari kukontrola kombi. Selfishness, lack of unity, lack of love, lack of regard for other people. Yes, bus rauraya vanhu nezuro. Mami nevanhu driver achiovertake pakevu kudai. Vakanyararei. Radio chaiyo. You can't tell driver wekombi dzikisai kuita noise. Tinoda kutaura pafoni. Kune dzimwe nyika customer inogona kuti muri kudiitira noise handisi kudzwa mushe dzimwe radio. Conductor kana driver akatokubira umwe abereki mamuchida music but hama yedu iri kurwara kune dzimwe nyika saka takudzima radio. Munokuduburwa nadriver ari kuoverspeeda muchinyatsozviona indava. Driver dzikisa speed ndokurova kombi yesezi unodzwa kuti nyarara shamwari unorohwa. Ungarohwe mese here nadriver uyu ari one. Hatina common goal, common purpose. Ku-UK yuku kune maZimbabweans asina mapepa ariko. Mamwe ma-nationals, ma-Nigerians, ma-Congolese kana akunzi amaziva emapepa vanoviga hama dzavo dzisina mapepa mudzimba. MaZimbabweans anoenda kunomhangarirana kuBritish police. Panext pangu pane mumwe hana mapepa. It's said only Zimbabweans ndo vane mbiri yekumhangarirana kuma-authorities. Hana mapepa. MaGhanaians anoviga mumwe wanda pasi pebhedha. Pane mumwe here panoti atakakwana. Mapurisa opfuurira onzi buda vaenda enda kugara kushamwari kana mapepa azobudawo taitombozviitawo. Unonzwa zvichinzi adhipotwa akwenyerwa nemumwe muZimbabwe. Izvozvo zvinokonzerwa nei? Ko moyo wedu wakaendepi? Moyo wokuti tiri vanhu vemunhu one wakaendepi? If the gospel does not address that, we shall forever live as animals. I'm telling you. Right now, Pacific Moab, rimwe rinongofuma rakati nhasi US rapa 400%. Hapana anoti zvabva kupi. Vakutofonderana rakwira. Ari kutambudzika ndamai vake vari kulocation. Vatumirwa US dollar nemwana kunzi endesai mwana kuchikoro. Hazvichabhadharika.
hapana hurumende ipapo, umbavha huri muvanhu. Our people are also corrupt. The corruption is not in government alone. Our own people are thieves. Every day you are eating and it is the gospel that shall change that, because nothing can change your heart. Amen. There is no commission of inquiry. Hakuna national healing commission inochinja moyo wevanhu. Hakuna chikurubi inochinja moyo wemunhu. Amai chisamba havazvigoni. Amai gungu havazvigoni. Only the gospel can do that. Amen. I'm telling you, only the gospel. Zvinezvi next door wako haumuonesane naye nekuti anosapota MDC, iwe unosapota zani. Ndiani akakuudza kuti munhu akada musangano wakasiyana newako muvengi wako? Munyika munomu zvinobvumidzwa kusapota bato raunoda. It's a constitutional right. Ini ndikasapota Mavambo ndini, iwe sapota hako kazanu yako kana kuti MDC yako kana rimwe pati handipapera pati hoba kana ikanzi zubdu kana zumbu hazvina basa izvi. Tobva kumusangano tonochuza watoda kuvhotera, kana zvanzi ndingawina zvatopera. We go back to business. Why should you hate somebody because he supports a party different from yours? Why do you think munhu akasapota MDC mutengezi sei uchifunga kudaro iwewe? Akakuudza kuti munhu akasapota ZANU muvengi wako ndiani? Zvakasiya nei? Hasi misangano yese. That is wrong. Ideology iyoyo imwe yacho yakakaudvetwa nevatungamiri, imwe yacho iri kungobudawo mukati medimo, ndoma iri kubuda. Yes. So those are our problems. You can blame the government for all you want, but the truth of the matter, you are number one culprit. Iwewe politician asiri akapisa dzimba dzevanhu, iwe ndiwo wakapuwa machisi nepetu ukanopisa. Wakapisire imba yemuvakidzani wako. Saka unoti Mwari ari kufara newe izvezvi. Saka vakakutuma vachakudairira musi waari kudzoka Jesu. Why? Izvezvi zvandiri kutaura zvimwe akatondivenga. Nekuti haadi kuti chokwadi chitaurwe. Saka unofunga kuti nyika inogadzirika sei kana vanhu vasingafesi chokwadi? Without the truth there is no recovery. There is no development. There is no love pakati pevanhu. There is only hatred and deception. If I am to love you and deal with you and fellowship with you, I must face you and tell you kuti pakati kukanganisa nokuda uri hama yangu gadzirisa pakati. Kwete kuti vanhu vanoenda vokumbuka kumbare kumagaba, voenda kurali vasingadi, kana vava kudzimba dzavo usiku voti asi vanozviitire. Ini ndachida kutotengesa chikoro mari yeschool fees asati yakwana, but tabva tanzi vasina kuenda kurali muri vatengesi obva matorerwa tebhuru yemusika. That is not how people are to be led. That is rubbish. That is rubbish. Baba naamai mumba vane corruption yavari kuita vari tu vachiitira vana. Vana vakazara vari kuitira corruption baba naamai. Baba kubasa vari kuba, amai vari kushanda vari kuba. Inokwira yakadaro kusvikira yako mutungamiri wenyika. Munyika muno mune maproblems ari real ekuti dai vanhu vaigona kubatana kuti ngatifesei hurumende titigadzirisai maareas aya. Why are we still in trouble? Number one, why should I wake up at 3 a.m. kutora passport in this digital age? Chiri kunetsa chii kuti hurumende ise passport office kuchitukwiza, passport office kukuwadzana, passport office kupabhorodewa, passport office kumabvuku. Munongo muko apply passport yake in 3 days yabuda. Ndabhadhara mari yangu, chiri kunetsa chii? Sei vanhu vachiti kana vaenda kukiriniki yekanzuru vanonotukirirwa nemanesi? Munotukirei varwere? Kurapa murwere kunokupa here mvumo yekutuka murwere? Mumwe nesi ndakamti ndokurova. Kana wakambotuka vamwe ukatuka vakadzi riripo ndokurova ndonobhadhira fine. Uri benzi remukadzi unotuka mukadzi akaenzana namai vako aita sei? Simukai
apa munomoita nungo denzire mukadzi. Amai vangu wadaro shamwari. Yes. Azviite. Lokusira vanga. Raunozoti kana uri pamira so unoti uyu akandidhinda. Dai ndambomira kutuka vanhu. Ndakubhadharai mari yekuti rapai mai vangu. Monditukira mai pachipatara. Why? Why? Sei kubva 1980 nanhasi nyika yedu haina clean water yekunwa. Chiri kunetsa chi? Water table iri muHarare iri pamusoro-soro zvokuti hapambofanire kuve nechikonzero chekuti vanhu vanzi vafa nekorera. Chinonyadzisa kuti in 2018 vanhu vanofa nekorera nekuda kwecontaminated water. It's embarrassing. Yes. Embarrassing. Chinoshamisa izvo. Muchitenga motikari 45,000 chief vatengerwa motikari. Rombe zvaro risingazive kana mutemo kana 1 kungoisa chikwangwari muhuro atokudhaiva motikari 40,000. Vanhu vari muruzevha maanogara hamuna chikoro. Vanhu vari kufamba 40 kilometers kuenda kusecondary school. 40,000 US dollars inovaka mablocks mangani echikoro. Inovaka mangani. Zvandiri kutaura izvi ndikasazvitaura unoti zvichataurwa nani? Unoti zvichataurwa nani iwewe? Handei pa 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. Tangire pa verse 1. Zvino mukadzi wavakadzi vavanakomana vaprofita. Mumwe mukadzi wevakadzi vevanakomana vevaprofita Akachema kuna Elisha akati. akachema kuna Elisha akati kudii? Muranda wenyu murume wangu. Murume wangu muranda wenyu wakafa. Munoziva kuti muranda wenyu wakanga achitya Ishe. Murume wangu muranda wenyu aitya Ishe. Zvino uyu waakanga atora chikwerete kwaari. Zvikanzi murume wangu achitya Mwari kudaro akasiya chikwerete. Wauya kuzotora vana vangu vaviri kuzova varanda vake. Pane auya kuzotora vana kuti vamushandire vaite varanda nekuda kwechikwerete chakasiyiwa nemurume wangu. Ipapo Elisha wakanga asara achiita basa rekuprofita mushure mekunge Elijah watorwa naMwari. Saka mukadzi uyu ari kuswowira patsoka dzaElisha obva ati, thy servant my husband is dead, but you know that he feared God, and now the creditor is come to take these my 2 sons. Pana creditor akakweretwa murume wangu asati afa. Haana kuuya kuzotora vana murume ari mupenyu, unomirira kufa kwa baba. Ndo paanoti ndaakuuya kuzotora vana. Elisha basa richangotanga asati ane clue kuti ndozvifambisa sei, problem yatouya. Ukasabatsira nhau iyi Elisha, vana vanoita sei zvavo? Vanotorwa. Yes. Elisha akati kwaari, ndingakubatsire nei? ndingakubatsira nei? Sei? Unei mumba mako? Ndiudze unei komba mako? Wanzwa mubvunzo waElisha? Ndinokubatsira sei unei mumba mako? Zvikanzi muranda wenyu haana chinhu. Iye akati, murandakadzi wenyu haana chinhu mumba kunze kwekabhodhoro kane mafuta. asi kahari kane mafuta. Handina chinhu kunze kwekapoto kane mafuta. Chikwereti chiripo, vana vakutoenda. Unei? Zvikanzi hapana chandinacho kunze kwekapoto kane mafuta. Ipapo akati, enda undokweretana kuna vose vaugere navo midziyo isine chiro. Enda unokwereta magaba, empty containers. Hombo, usakwereta mashoma. Usakwereta mishoma. Enda unokwereta zvigubhu nemadhiramu.
zvino upinde iwe navana kana vako wakwereta upinda mumba nevana vako ndokupfiga mukova wovhara dhoo udire midziyo iyo yose woshandisa mafuta ari mukapoto uchingodira muzvigubhu zvese uchigadzika yose yazara chazara woisa parutivi chazara woisa parutivi naizvozvo akabva kwaari ndokubva abva kwaari ndokunopfiga mukova iye navana vake iye nevana vake vari mukati ivo vakamusvisa midziyo ndokubva vatanga kumutambidza zvigubhu zvakakwereta ndipe chimwe chichizara ndipe chimwe chichizara ndipe chimwe zvichiiswa pasaidi zvigubhu zvichizadzwa nekapoto midziyo yakati yazara ndokubva madhirama azara akati kumwanakomana wake ndokubva ati kumwanakomana wake ndipe rimwe gaba ndipezve mumwe mudziyo zvikanzi hapasini iye akati kwaari hapachina mumwe mudziyo ndokubva adzokera kumunhu wamwari mafuta akagumamo achingonzi magaba apera mafuta yabuda mukapoto akabvamira kubuda ipapo akandoudza munhu wamwari ipapo ndokunotaurira munhu wamwari iye akati munhu wamwari akati kudi chienda unotengesa mafuta enda unotengesa mafuta uripe chikwerete chako wobhadhara chikwereti chakasiyiwa nababa urarame nezvakasara urarame nezvakasara iwe nevanakomana vako dzokorodzai vhesi iyoyo ipapo akandoudza munhu wamwari akati kudi iye akati chienda unotengesa mafuta uripe chikwerete chako urarame nezvakasara urarama nezvakaita sei iwe nevanakomana vako iwe nevanakomana vako saka handisisina nguva yakareba ndichaibvarura nepadumbu. Number 1, Elisha haana kudedzwa nemukadzi uyu pamusoro penhau iyi Elijah achiripo. Kusara kwaElisha, Elijah achitorwa nechamupupuri, kwaiprofita basa raizoitwa naMweya Mutsvene, raizoitwa naKristu achibaridza ari muna Mweya Mutsvene pamusoro penhau yechikwereti. Asi zvaiitwa kana Elijah akwira. Kukwira kwaElijah hakusiko kuenda kudenga kuna Mwari, nekuti vanhu vakanzwa Elijah achinzi akaenda kudenga vakatoti Elijah ari kudenga. Jesu ndokubva auya akati vanhu vakazoti Elijah ari kudenga, rega ndibva ndangoitaura ini ndabva ikoko. Handeipa 3:13 dzaJohani tinzwa kuti Elijah zvaakatorwa akaenda here kudenga. Tiri kunzwa Jesu ndiye ari kutaura Nikodhimo, akabva anobata faira raElijah wainzi navanhu wakasvika kudenga kuna Mwari. Ngatinzwe Jesu akabvako. Hakuna munhu akakwira kudenga. Hakuna munhu akakwira kudenga. Asi iye wakaburuka kudenga. Kunze kwaakatoburuka achibva ikoko. Iye mwanakomana wamunhu. Mwanakomana ndiye akatoburuka. Zvekukwira neva. Iye zvine zvapfanda chakatoitika kutoburuka. Yes. Zvino kana iri nhau Elijah akaendera kuti hana akabvako ndiye akatonanga zvekumubvunza gara ndima muri kudenga manje manje bla eri vakasvika here. Zvikadzi naJesu not so fast hapana. Saka akazoti pa 14:6 dzaJohani, ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu, hakuna anouya kuna Baba asine kwandiri. Kwira kuti Jesu zvaari nzira inosvika kudenga, Elijah aisvitswa nei nzira isati yauya. Umbera Jesu maoko. Kukwira kwa Elijah hakusiko kuenda kudenga, ndekwekuenda mudenga. Yes. Elijah anakuenda kudenga, akaenda mudenga. Yes. Hallelujah. Amen. Kwaingoparidza bedzi kuti kana Jesu atambudzika achakwira kudenga. Kana Jesu akwira kudenga kuchaburuka Mweya Mutsvene, ndiye achatanga kushumira shoko reupenyu kuti vanhu vaponeswe. Mukadzi uyu ukamutsvaga, ngatingoti mukadzi uyu ukamutsvaga, mukadzi uyu haana kumbobvira akashanda naElisha murume wake. Chinosaka ati kuna Elisha, murume wangu muranda wenyu. Murume wake akafa mukadzi uyu, akanga achishandira Elijah. But Elisha wakanga apiwa migove miviri yemweya waElijah. Saka pari kunzi nemukadzi uyu, murume wangu muranda wenyu, haasi kuadhiresa Elisha, ari kuadhiresa mweya waElijah wakapinda pana Elisha. Umbera Jesu maoko. Saka anokurumidza kumhanya nenhau idzi
because mukadzi uyu achitaura naElisha inozonopini kuka zvishoma. Elisha omira semushumiri waJesu, but paari kufamba achiparidza haasiri ari kuparidza, asi mweya wakabva kuna Mwari wakaenda pamusoro pake ndowakuparidza uri maari. Sekutaura kwaJesu pa180 dzamabasa, muchagamuchira simba kana mweya waMwari wauya pamusoro penyu. Ipapo muchawa zvapupu zvangu paJerusarema nepaJudhea nepaSamaria kusvika kumugumo wenyika. Saka mweya ndo unoparidza uri mumunhu, munhu haaparidze. Saka ari kupikisa shoko riri kuparidzwa, haasi kupikisa munhu ari kuparidza, ari kupikisa mweya uri kuparidza uri mumunhu. Ndokunge riri raMwari riri kuparidzwa racho. Kana risiri remweya waMwari ngaripikiswe. Hallelujah. Amen. Bvunza mapurisa paroadblock vanokutaurira kuti vakamira paroadblock so pane imwe yavasingamise ikauya vanototi bvisai madhiramu vapinde basa ropera. Vachingopedza kupinde wonokuri mashure mamotaketi unoona vadzosa madhiramu unoona kadai so kungondipinzeiwo dzimwe dzapinda ndovava kuti iwe hauna kuona pakanzi Zim 1 yako yakanzi AAB inopinda ipapa yapidzwa nei tokusunga unonzwa wakutonza ashamari kuritsa chitambi woti but dzimwe hadzinambomiswa dzikabvunzwa chitambi vanoti hadzibvunzike, ndedzemukuru hadzimiswe. Yakotomisa yemukuru hatiite sei zvedu hatimise. Saka raMwari haripikiswe, asi revanhu rinopikiswa. Hallelujah. Mukadzi uyu unoparidza vanhu vasina kuponeswa. Haanasi kutaurira Elijah because Elisha ari kubva kurwizi Jorodhani kwaaparadzana naElijah. Elisha ari kubva kurwizi Jorodhani kwaaparadzana naElijah. Elijah ndiye akashanyirwa nemurume wemukadzi uyu. Zvoti nhau yechikwereti ingadai akasorovhwa naElijah isina kusorovhwa naElisha. Sei mukadzi uyu akasiya Elijah achienda asina kumudza dambudziko rechikwereti achizoda kuti riudzwe Elisha? Answer yacho inonzi 16:12 dzaJohani. Ndiyo answer yacho kusvika pa15. Ndine zvizhinji zvandoda kukuudzai. Ndine zvizhinji zvandoda kukuudzai. Asi hamungazvinzwisise. Asi hamugoni kuzvigamuchira zvino. Asi kana iye asvika, mweya wazvokwadi achakudzidzisai zvose. Achakutungamira muzvokwadi yose. Yes. Nokuti haangataure zvake. Haangataure zvake. Achataura zvaakanzwa. Ndo zvaachataura. Achakuparidzirai zvinouya. Achandikudza. Nekuti uchatora pane zvangu. Achikuparidzira izvozvo. Zvose pazvaanazvo ndezvangu. Naizvozvo ndakati uchatora pane zvangu akakuparidzira iyi. Saka mukadzi uyu unoparidza chechi, mukadzi uyu unoparidza nyika, mukadzi uyu unoparidza vanhu vane dambudziko rechikwereti chakasiwa nemurume akafa. Murume akafa akasiya chikwereti ndiani? NdiAdhamu, ndiye murume ari kurehwa. Adhamu ndiye murume ari kurehwa akafa nekusiya chikwereti cheunrighteousness. Nekuti Adhamu akadonha mugadheni akafa, haana kuzogona kubhadhara chikwereti ichi chakanzi naMwari nemusi waunodya ndo musi waunofa. Akasvika pakufa Adhamu haana kuripa mhaka yekudarika kwake. Saka nyika iri kuripota kuna Kristu, but not before aroverwa, inotaurwa after aroverwa. Saka Elijah audzwe nawi nekuti paanotorwa kuenda kudenga anenge achisimuka achienda kudenga. Ari kubvepe Elijah uri kubva kunzvimbo nhatu dzinofanira kuti dzicherechedzwe nekuti dzakakosha. Nzvimbo yekutanga yaari kubva Elijah ari kubva parwizi Cheriti. Ndo paanonzi wakanga anzi naMwari enda unonwa mvura ipapo nyika ina mvura for 3.5 years kusvikira rwizi rwaoma, rwizi rweCheriti pachapter 17 ndo pazvakanyorwa dza1 Kings. Saka dzapera idzodzo unobva anzi aende kuchirika dzeZarepati. Nyamba chirika dzeZarepati, Zarepati iri muSidon, Sidon inyika raEdheni. Asi vanonzi akawana mukadzi ainhonga tsotso dzaainhonga dzaiparidza muchinjikwa. Saka paCheriti paakambengari panonzi mvura yakanga yaoma, rwizi Cheriti rwaparidza murayiro waMozisi. Elijah atorwe, rwizi Cheriti ruchiine mvura. Mukaona Elijah akutorwa, rwizi rwaoma. Kuoma kwerwizi kuguma kwemurayiro. Saka mukaona akukwira kudenga
saka akwire Elijah asina kuomesa mvura yeparwizi Cheriti. Haleluya. Ine nyaya ndawi, ine nyaya. Chechitatu chaanosiya aita, unofanira kutanga aenda kunotora Elisha mwanakomana waShafati kwaakanga achigara kunonzi kuAbel Mehola. Ndiko kwaigara Elisha. Elisha unonzi wairima nemombe dzake. Ndokubva Elijah wauya ndokusikorova Elisha nebhatyi rake. Elisha haana kunzi nditevere, akarohwa nebhatyi. Kurohwa nebhatyi achibva atoti ndoda kunooneka nditendere ndinooneka kumba. Ndopaakaenda kumba kwababa wake Shafati ndokunouraya mombe dzababa ndokubva agocha akati mudhara ndakuenda kunoita graft but ndaona kuti ndikasiya mombe ndozorangarira kuti ndine mombe dzekurimisa ndikazofunga kudzoka handiendi ndisina kudziuraya mombe dzinofanira kutanga dzafa ndozoteera Elijah. Ndopaakatanga kuteera Elijah. Nyamba kutorwa kwaElisha nebhatyi ndokutorwa kwaPetro pasi of Tiberias. Atorwa asina kurwa nebhatyi raElijah. Nyamba bhatyi raElijah rine nyaya rakambopinda pana Jose ndorakasiyiwa rine vakoma achitumirwa Ijipita. Jakobho akariratidzwa rine ropa rembudzi akati Josefa afa. Bhatyi rine nyaya ndorakabatisa Jose pamberi pemukadzi waPotifa akasara naro achiti ndapota ndapinwa naJosefa. Tarirai bhatyi rake. Bhatyi rine nyaya, bhatyi rine nyaya, bhatyi rine nyaya. Hakuna anotengeswa kana pasina nawe bhatyi. Nyamba bhatyi inoparidza chipfeko. Nyamba Pauro anoti pfekai nhumbi dzekurwa nadzo, nhumbi dzekurehwa ishoko raMwari. Saka bhatyi raElijah ishoko raMwari, bhatyi raElijah ishoko raMwari. Saka hakuna anotevera asina kurohwa nebhatyi iroro, asina kurohwa neshoko raMwari. Makarohwa nebhatyi kuti mugotevera. Kana musina kurohwa nebhatyi hamusi kuteera Jesu. Ameno zvamakarohwa nazvo, makarohwa neristband, makarohwa nekagubhu kemafuta, makarohwa nerosari, makarohwa nematombo, makarohwa nekambiya kemunamati, makarohwa nemuSamaria. Tine urombo shaMwari. Elijah ateerwa nevanhu vakarohwa nezvese zvese, anoteerwa neakarohwa nebhatyi. Arohwa nebhatyi haatauri zvakawanda. Unonzwa kuti ndakuenda kunouraya mombe kuti ndigogona kukuteverai. Saka zvinhu zvitatu zvinotanga zvaitika Elijah ozoenda kuti pagozowanikwa kwaanosara achiparidza. Ko Jesu aidzokera here kudenga asina kuwana vaanoti muchagamuchira mweya mozonoparidza. Saka ndanga anotora Peter, saElijah ndanga anotora Elisha kuti azosara achiparidza shoko nemweya wake, nemweya wake, nemweya wake, nemweya wake. Saka Elijah akasiyira mweya wake kuna Elisha. Jesu anosiyawo mweya wake pana vadzidzi vake vana Peter. Ngatifambe zvishoma, ngatifambe zvishoma. 5:12 dzavaRoma. Tinoda kuziva kuti murume ari kunzi akasiya chikwereti ndiAdhamu here zvechokwadi. Zvoda magwara, zvoda magwara. Saka chivi sezvakapinda munyika nomunhu mumwe, Chivi chakapinda munyika nemunhu mumwe. Ndiani munhu iyeye? nerufu rukapinda, NdiAdhamu. nerufu rukapinda nezvivi. Ndobva rufu rwapindawo nezvivi. Saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose, Ndobva rufu rwasvika kuvanhu nokuti vese, vose vakatadza, nekuti vese vane chikwereti. nokuti murayiro usati wavapo, Murayiro usati wavapo, zvivi zvakanga zviri panyika, asi zvivi hazviverengerwe munhu pasina asi zvivi murayiro. hazviverengerwe munhu kana kusina murayiro. Asi rufu rwakabata ushe kubva kuna Adhamu kusvikira kuna Mozisi. Ngatomberei Jesu maoko nekuti zita racho rekuti Adhamu razonyatsobuda pachena. Amen. Adhamu ndiye muvambi nemukwanisi wokutambudzika kwedu. Zvivi zvakabata ushe kubva pana Adhamu kusvikira pana Mozisi. Kunyange napakati pevasina kutadza nekutadza kwaAdhamu, kunyange napakatiwo pasina kutadza nokudarika kwaAdhamu, wakanga ari waiva mufananidzo mufananidzo wakanga achizouya. Kuti Adhamu wakanga ari mufananidzo uye akanga achizoita sei? Achizouya. But Adhamu ari mufananidzo kudaro, mufananidzo unokundikana. Nekukundikana kwake vanhu vese vobva vatonzi maamuchikwereti. Kozouyawo mumwe anogona, nekugona kwake vese vobva vanzi nemiwo makatogona. Amen.
Saka vese vakakundikana muna Adhamu akakundikana, vesewo vachakunda naJesu akakunda. Iri kunzika nhau yacho. Ndosaka uri kuona kuti mukadzi achiripota anoti murume wangu aitya Mwari asi akasiya chikwereti. Asiya chikwereti, vana vakuda kutorwa. Kureva kuti vana vana kutora chikwereti. Vari kutorerwa chikwereti chakasiyiwa naBaba. Disobedience iri munyama yako haisi yako, ndeyamudhara. Une kusateerera Mwari kuri munyama yako ndekwaAdhamu. Zvekuti uri 1 day old wanga uri mutadzi. Utadzi hwako hausi wezvawakaita, ndewezvawakaita. Utadzi hwako hausi wemabasa ako, utadzi hwako ndewenature yako. Saka nature nekuine mabasa machishona zvese zvinonzi kuita. Wambozviona wezvo? Ukati mabasa ake, ukati nature yake, zvese neshona kuita. Murume wangu muranda wenyu, ombera Jesu maoko. Ndinotenda Mwari kuti mukadzi uyu asati ataura zvakawanda, akatanga ataura level kuti murume wangu asi zera rake harisi rekutanga enzane nemi. Nyamba kana tabata Adhamu, tinobata vese vakanga vari munguva yekuti vakanga vaiswa patsoka dzemamesaya kubva pana Adhamu kusvikira Jesu achiroverwa. Abraham, Moses, Isaac, Jacob, David, Solomon, Gideon, Samson, Jephthah, vana Othniel, hallelujah, vana Ehudi. Awazivani unozama Maria Msande magwaro awazive, unongoziva kuti I receive right now. Tokuita sei? Anditi kwenyu unongoita muchinji kwazo nemudzamadzimai mamukawo nemudzamadzimai. Izvo uri kufunga kuti muchinji waKristu, izvo izita ratamuzi rouri kuita zvako nechipfuva chako ichi. Ndofunga dai zvainamati vari kuita chipiyaniso, vana Peter vangadai vakaparidza, vangadai vangoswera zvekudai, dando vakaona kamuchinji kwavo, vakada kungoti Jesu wabva rodai ndarengerera muchinjikwa. Iwo usina kuona ndiwo uri kuswera uchizvinetsa nawo. Vana Peter vakanga varipo pawakaitwa muchinjikwa havana kupinda chipiyanise. Aufunga kuti uri stupid. Murume wangu muranda wenyu. Murume wangu chii? Murume wangu muranda wenyu. Saka kana wakuda kuti upinde pana Elisha, unotanga wataura zera. Anditika. Remember ndati nini chiri kunzi muranda wenyu haasi Elisha. Mweya uri muna Elisha. Kuti mushumiri azviparidza chiri kufanira kuteerwa haasi mushumiri. Mweya uri maari ndiwo uri kufanira kuteererwa. Hallelujah. Aitya Mwari asi akasiya chikwereti. Dambudziko nderevana vakuda kutorwa. Saka panapo pakamira vana vakanga vasipo pakatorwa chikwereti. But pana anonzi creditor ane marights ekukutora. Unoziva Elisha haana kukondema creditor. Akati creditor akaipa. Creditor ari kuda kutorerei vana zvaakakweretwa nemushakabvu. Adi kungoti kufa kwemushakabvu chikwereti chaita sei? Charova. Elisha akatozviziva kuti as long as chikwereti chiri mumba vana vanotorwa. Creditor ane right ekutora vana. Akapiwa right naBaba vakatadza kubhadhara chikwereti. Saka ari kunzi creditor ipapapo ndi Lucifer, ndi Diabolos, ndi Satani. Ari kutora vanhu achivaisa muupenyu unomhura Mwari. Ende Mwari ana problem na Satani. Nokuti Satani ane right ekukuitisa zvitadzo nekuti uchiri wakaberekwa nembeu yaAdhamu akafa asina kubhadhara chikwereti. Ndiri kutsvika here pana. Saka Satani haasi wokutandaniza. Saka Jesu anotiye asi kuna vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vanzi vanakomana vaMwari. Chiri kusaka panzi panodiwa simba rekuitwa mwanakomana. Iwo wakangofunga kuti ndiri mwana waMwari. Hausi kuziva
kuti ukanga usina kuadoptwa kwaMwari kune kumwe kwawakazvarwa kune chikwereti. Saka kuchinja identity kwako hakusi kwemadana, hakusi kwechoice. Uri kufanira kuchinjwa identity ubve kuzita rababa vakasiya chikwereti woenda kuzita rababa vakabhadhara chikwereti. Saka kuti uitwe mwana waMwari, Satani akauya anoti ndiri kutsvaga vana mudhara akafa asina kubhadhara chikwereti, woti wangu mupenyu nokusingapere ende hana chikwereti nemunhu. Saka move to next door woperera Jesu maoko. Saka chiri kudiwa iwewe achisi chekunetsana nakreditor. Siya kreditor uchinja identity. Amen. Ndiri kudzvinga here panapa. Uri kuswera chinonzi fire kuna Satani. Elisha haana kuti kreditor ari kupi. Ini baba ndambotsemura Jordan River, ndomutsemura kreditor, ndonomurova, ndine taekwondo, ndine black belt rekarate, ndine judo. Elisha akanzi vana vakutotorwa nakreditor. Elisha akati uneimba mako, ngatimbosiyai kreditor pasaidi timbodhila newe. Apo zvirevo uri kunzi no handeti norova kreditor. Madzibaba haasi kutaura nhau yekuti unei mumba, ari kuti dakupa mashizha emacha unobhura kreditor. Saka unomuka pakati peusiku wotanga kuti Satani nemadhimoni ako ndotumira moto, ndodzima chiga cherufu, ndinoparadza mweya yemadzidzo nerushavashava. Kreditor anokudzvanya, uchingopedza kuita prayer wobva warara unozobowa futi pakati peusiku. Mukadzi wako wotiindava woti madzikirira kuinga mangobhaidha mukakasta mukafaya adzoka sei kreditor? Kreditor haasi kuda izvozvo. Mumwe akanga aisa masauti emagodo pasi pepilo akati danyanya kurota ndichitandaniswa. Ukaramba nyanjo ndobva azorota achitandaniswa, sauti yemagodo iri pasi pepilo. Paakazoti pepe akaona iri mukanwa yese, akati uyu munhu asiraiti uyu. Akatozoisvipa nekuvaviwa, akati pana ari kundipota achititi ndikaisa sauti yemagodo pasi pepilo anoitutira mukanwa indakarara. Kutonyatsoteerwa kudzaa ndokubata chikwereti chakubhadharwa, ndokubata nesauti yacho iyo ndoibata futi. Ibomberera Jesu maoko inodzinga nauri. Saka vhangeri harisiri kudzinganisa Satani namadhimoni ake. Vhangeri nderekuchinja identity. Amen. Vhangeri ndezviri mumba mako. Unei iwewe mumba? Kreditor tamunzwa, iwewe unei? Ndotenda Mwari mukadzi akati handina chandinacho kunze kwekapoto kemafuta. Zvino pakaburitswa mafuta, vane mafuta kudzimba dzavo vanobva vatoti saka takapiwa noindingo iyi. Iyi yanga isiri yekuti azorwe. Mafuta haana kunzi saka zora watobho, ukazora kreditor hakubate. Akanzi mafuta auinawo ari pai, zvikanzi kapoto. Zvikanzi kapoto kana karipo karirai, chenda unokwereta magaba. Obviously haikwereta magaba akazara pendi, aitofanira kukwereta asina chinhu, because aida kuzodira mafuta imo. Saka akanzi enda unokwereta chii? Magaba asina chinhu. Kana wauya wopinda mbovhara dho, iwe nevana vako, vana vacho ndobva vaita vaviri varida kubatwa nemurume wechikwereti. Nyamba zvavari vaviri vanoparidza vaJudha navaHeteni. Because vhangeri yakagara ichingotaura nezvavaJudha nezvavaHeteni. Ndo vana vaviri vaida kubatwa ivavo. Ibomberera Jesu maoko. Ichokwadi here kuti vana vaviri vavaJudha navaHeteni endai pa116 dzavaRoma mosvika pa17. Tinoda kuvhura mavhesi maviri atiudzwa kuti vana ava vari vaviri. Ichokwadi here kuti vaJudha navaHeteni. Yes. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri. Isimba raMwari. Nokuti isimba raMwari rokuponesa. Andikana anotenda. Nomwe unotenda. Kutanga vaJudha. Kutanga muJudha. Tevere vaHeteni. Wewe mugiriki. Bombera Jesu maoko. Amen. 124 dzavaKorinde vekutanga. Vhangeri ngaripuruvhwe nemagwaro. Asi
kuna vakadanwa kune vakadanwa vajudha navagiriki vajudha navagiriki kristu isimba kristu isimba ramwari uchenjeri hwamwari kristu uchenjeri hwamwari ngatitsvagei chitatu 3:20 dzavagaratiya chiri kungoburitsa magwaro bedza anotaura kuti vana ava vari vaviri vajudha navahedheni yes hakuchina mujudha kana mugiriki hakuchina wakasungwa kana wakasunga hakuchina munhurume kana munhukadzi nokuti imi mose muri vamwe muna kristu 26:22 dzamabasa ichokwadi here kuti vana ava vajudha navahedheni toda magwaro asi ndakabatsirwa namwari ndikamira kusvikira nhasi ndikamira kusvikira zuva ranhasi ndichipupurira vakuru nevadiki ndichipupurira vaduku ndisingareve zvimwe zvinhu ndisingareve asi zvakarehwa navaprofita zvakataurwa navaprofita namozisi kuti zvichaitika zvichaitika zvekuti kristu aifanira kutambudzika zvakafanira kutambudzika atange kumuka kwavakafa kumuka kwavakafa aparidzire vanhu aparidzire vanhu navahedheni chiedza upere jesu vaone saka vana ava vaviri all the time pamwe vanonzi vajudha navahedheni pamwe vanonzi vanhu navahedheni chiedza but vanga vangani zvavo vese vane chii zvavo vasirwa chii nani zvavo mudhara mupenyu here krediti akafa here zvinoitika sei kuti mudhara anofa krediti achisara unosanhauiye kanzuranaka dei pakafa baba krediti aubvafa hapana chabvudza chikereti kana kuti mudhara aisara zvake krediti oite sei ofa krediti anodzoka osara mudhara achifa krediti haana tsitsi dzekuti vanava vari kuchema unotonaka kufauna kuti mama mudhara akafa nematambudziko komariya mari hapana tichiri kutobhadhara chikwereti chemari yechikafu chatakatenga baba vachivigwa ndinouya mangwana vana ngavafanogeza krediti haana tsitsi satani haana tsitsi shamwari akasikwa akadaro tarisawo nezvezvizvi uri kuti form 4 hauna chitupa chakarasika $10 yekunoreplesa chitupa hauna wakatiraya kunovhota ukanzi hauna proof of residence bhondi harichatenga iwe bank account hauna onyatsinoti handofa manje manje nyika ina haina chaikuda kundipa ukakwira mukombiso unotombotiraiwo kutaura zveikonomi uchifunga kuti winda achanzwa tsitsi ikonomi yadhakwa shamwari nzwa winda kuti yadhakwa shamwari kamari kana ndinako kese kakaperera kuvhu 10 kg shamwari yakuta $30 nzwa winda achiti shamwari kana ndine neziro ndakatadza kutenga kg yenyama half kg 500 grams ndakaitenga $9 kuti kana kuti uende kubasa soneso tichoti mari yekombi ndoiwana kupi apo nongochifunga kuti winda achati iri kunedza nhasi nombokutakura mahara nonzwa kuti shamwari zvinhu zvakaoma even mari yebasa kuenda kubasa inotoshaika unozonzwa kuti ngatibatanidze vabereki kuda kuti mari kouri haambonzwisisawo kuti wambotaura kuti zvinhu zvakaita sei adatokuti ubatanidzewo haleluya iye zvine zvinhu zvakaoma kudaro musangano unoti takutengesa makadhi emusangano makadhi ei futi zvinhu zvakaoma kudai iwe utengesa makadhi ei kuti kana usina kutengawo mbandu apa musangano unotoreizawo mari wakatodzvanyiwawo unouya wodzvanya iwewe musangano unotengesawo makadhi profeti vachitengesa cheya kuti ugara zvavachikada kugara mukati $30 kana kuti wogara kuoverflow ndikaonawo here munhu wamwari unzwaka kuti avanooneka chaizvo ende havabhadharise saka ndivaona rini zvavandiita manje munhu anowandirwa saka unofanira kuappreciatawo kuti munhu wamwari kana achikuona anenge aita sacrifice saka unoappreciata ne400 kubhadharisawo appreciation yakambochadya rini
kuona paMark chapter 5 kuti mukadzi uya aibuda ropa anonzi akatadza kutaura naJesu nokuti pakawanda vanhu akazongokwanisa kubata mukombero wenguo. Imagine kuti dai Jesu aichaja. Jesu anobva ati simba rangu rabuda pana andibata. Mukadzi obva ati ndini handakubhuka but zvangu zvaita. Jesu akadai akati Judas chiuya nyorera mai ava receipt. Amai handiti matobata zvikatoita vaudzei vanhava kuti zvinobhadhara kungobata chete. Judas budisa receipt remataithe ako nyorera mai ava tithe yaJanuary, tithe yaMarch, tithe yaJune yonzi tithe yanyorwa amai 400. Right, pane imwe nyaya yasara amai pakapetwa birthday raJesu saka mamusipo kuti vanhu vakabvisa ma400 amai vanoburitsa kuti pane yasara amai pane wristband yakakora chibaba chacho ichocho mukapfeka muroiwe 200. Amai vanosvika pavanoti kuna Jesu atora akusimba rako ndisiye neurwere hwangu ndazvitadza regai ndofa. Avari kuchaja vakuchaja kudaro vokunamatira hazvichinja. Kuna akatobata Jesu zvikatochinja. Zvoti zvachinja Jesu akadai akaita simba rekuchaja. Ndofunga ungono power racho kuti harisiri kutamba naro. Hallelujah. Amen. Saka mukomana uyu anonzi Creditor ndiye watinaye muZimbabwe kure vanga vachibvunza nhau dzatanga tichitaura pakuprofita. Tina Creditor muZimbabwe muno. Ende Creditor anoratidza kuti akatora vanhu vakawanda. Mukadzi uyu akaitirwa chinhu chakanaka nekuti Elisha akasvika Creditor asati atora. Isusu manje vanhu vakatotorwa naCreditor. Iye zvinezvi vanhu vari mumaoko maSatani. Satani chaiye chaiye. We have become a heartless people the whole world over. Ndakatenda Mwari marumwe zulo ndichiona Uhuru Kenyatta, the Kenyan drunkard president. Uhuru anogara akadhakwa. Ina asandambomuona ari sober even paTV. Pese paanobuda paTV anenge akadhakwa. Pani chiri chidhakwa kudaro Uhuru Kenyatta president weKenya akanga achinzi nana United States legalize homosexual marriages. Ndobva anyora akati no, the people of Kenya, let us build Kenya so that we can be self-sustained. Let us be able to feed ourselves. Let us be able to develop our own country. Let us not be hoodwinked, lured into doing things that are not part of our society because of handfuls of the so-called grants, aids, and loans. Akavaudza maAmericans pachena even paCNN akati nhau yemalesbians nemagay haisi human right sezvamuri kutaura. It's a cultural issue. Imi ndiri muri kungodawo zvenyu kuroorana pachenyu kuAmerica ikoko. Chirooranai muriko. Musati manikidze kuroodza varume kuKenya nekuti pakugara kwedu semaAfricans hatizvizive kuti murume anonzi aita muchato nemumwe murume. Vamugabe vakabve vainawo mazwi iwaya but vakazoitwa weekend zvoti vakazoguma vasisazvitaura vamwe vangonyarara vakangoti handinongonyarara handimboti zvinoitwa handimboti ngazviite kuitwa ndongonyarara because vana World Health Organization vari kuti kumaAfrican countries legalize same-sex marriages or withdraw our humanitarian aid to your countries. And most of the African countries are surviving on those helps and grants. Theresa May, the British Prime Minister, on record, akanga achibvunzwa muParliament kuti muri kurambirei kuwedzera mari yemadoctors nemanesi kuNational Health Service. Muchiti hurumende haina mari. But we have discovered that every year Britain inoendesa 10 billion pounds ku Africa as aid yekunodonata.
Theresa May akati ativape mari nekuti tinoda kuvapa mari, toda kuti vasauye kuno kuvapa mari kuti vakadya beans nechibage cheyero ikoko. Atizoita problem yemarefugees kuno. Saka we are solving a bigger problem. Kuno kunowanda mbavha zenza, saka tiri kuvafidha vari ikoko. Saka mukaona beans rauya kunoka hakusi kudiwa kunzi dyai beans muri mumamanameni. Arizobatsiro going research ndikutaura chokwadi andisonyeka. Yes. Tinosvika rini tichiti kana takuta beans dzatengwa naAmerica tinoti takuita look east policy, idzo beans dzabva kuwest. Tosvika rini? Muri kutenga motikari dzekuGermany asi muri mulook east policy. Madi kudhiraivha dzekuChina hakuna motikari. Motorcade yemaHindra baba ingetrakta iri look east police, hakuna chiripo kueast. Savantenga motikari dzekuGermany voita look east, vatenga John Deere vari mulook east. John Deere ndiye vaChina here dzaiwe une regime change agenda. Isusu tiri kuita look east, but kana tatambudzika topuwa mapiritsi newest. China ina mapiritsi airi kuunza, mapiritsi maARVs, mapiritsi TB, mapiritsi malaria ari kubva kuwest. Isu tiri mulook east. Machina vanoita zvibatso havabatsiri munhu mahara. Yes. Ibava. Saka nhau yatinayo vadikani ndeyekuti pane chikwereti chakasiyiwa nababa akatizvara panyama, ndiAdamu. Satani basa rake raakagadzirirwa naMwari, he is a debt collector. Yes. Zvikwereti zvaMwari zvinoteverwa naSatani. Yes. The devil is God's debt collector. Sherifu wa Mwari ndi Lucifer. Anosvika achikurovera mhaka dzawakaita naMwari. Kana wakuda kubhadhara utoenda kubhengi yaMwari, ina handitore ndinongokurova kusvika wanobhadhara. Haana gain, hapana chaanowana, haana kana commission, anongoshanda, anotevera zvikwereti zvaMwari. Apedza achapiswa futi, but anenge atoita basa rake. Vanhu vedu vakaiswa mumaoko maSatani nekuda kwokutadza kwaAdamu. Saka Jesu achiuya ndiye Adamu wokupedzisira, ari kuuya kuzonunura vari mumaoko madebt collector, obva avaendesa kuna Mwari. Problem imwe chete, vanhu vakapinda mumaoko macreditor, madebt collector, vanhu vese vari munyama, but vanozonunurwa naKristu vanongori two beds, vasanangurwa pakati pevaJudha nepakati pavaHedheni. It is not the whole world that is going to be redeemed. It is going to be only the elect, only the chosen ones, only those that are predestinated to eternal life. Those that were elected according to the foreknowledge of God. Those are the only people who are going to be delivered, to be extricated from the hands, the shackles of the wicked one. Uchaitwa extracted, kutorwa, kununurwa, so woendeswa kuna Mwari. But mubvunzo ndewekuti uri here mumwe wevasanangurwa. Because mukadzi uyu haasiri arikuda kununurwa, arikuda kununurwa vana vakasiyiwa nemushakavu. Amen. Kureva kuti nyika ndiyo ine vanhu vari mumaoko maSatani, haisiriyo iri kununurwa. Ari kununurwa mwana akasiyiwa naAdamu. Haanunurwe nemukadzi akamuzvara, anonunurwa nemumwe murume asina chikwereti chaakasiya. Anofa asiya chikwereti, haasiri anotaura naari kuya kuzopedza nhau yechikwereti. Havatombozivana, havana kumboonana, havana kutaura vese. Adamu anofa, haana kumbosangana naJesu, akati kuna Jesu wozondinunurirawo vanhu vandasiya vari mumaoko maSatani. No, Kristu ari kuya kuzonunura vanhu vakasiyiwa vaa mumaoko acreditor nemurume akafa.
when Adam died, he never spoke about salvation that was to come through the redemptive power of Christ Jesus. Hallelujah. Saka patashika hapa, tashika panouya Elisha pambebe mukadzi uyu oudzwa problem obva ati ndakuisorova. Saka tichapedza nawo ine solution ndeyekuti kudii unei zvikanzi handina chandinacho kunze kwekapoto kane mafuta zvikanzi chienda unokwereta magaba. Hallelujah. Nyamba mafuta zvakare anoparidza mweya mutsvene. Saka kapoto kane mafuta ndimweya mutsvene aakuwanikwa Kristu akwira kudenga. Ndo kapoto kane chizvako kane mafuta. Saka chienda unokwereta magaba. Kana wakwereta magaba wopinda mumba wovhara dho. Kunoti dho richavharwa for the first time kana magaba akweretwa. Kunoti magaba achikweretwa, kune vamwe vane system yekuchengeta magaba asina chinhu asi havane chokuisa magaba iwayo. Saka Elisha ari kuti no, musandinetse, endai munotorera vane magaba vese, provided haana chinhu ngapinde mumba avharirwe. Ndiri kudzimere pana nyamba magaba asina chinhu anotorine vanhu vanawo. Vatikatakuda kusorova nhau yechikwereti uchiona tasvika kwenyu toti tipewo gaba risina chinhu, tipewo gaba risina chinhu, tipewo gaba risina chinhu. Kana taritora toripinza mba, kana taripinza mba tobva tovhara dho, takuita zvakapoto kakazara mafuta. Nyamba manzvimbo dzine magaba asina chinhu, machechi asina shoko raMwari anotaura zvinora kuvabvunza zvemwanakomana hapana chavanoziva. Tikasvika kuZayoja toti tiudze zvemwanakomana, mobva mataura zvematarenda toti harina chinhu gaba iri ngariyo tipinde naro mumba. Tikasvika kuRoman Catholic tobvunza zvemwanakomana, motaura zvekatekesimu toti harina chinhu gaba iri uyai naro mupinde naro kumba. Tikasvika kuSDA tobvunza zvemwanakomana, tonzwa muchitaura zvesabata toti harina chinhu gaba iri pindai naro mumba. Nyamba mumba mava muNew Testament nemakurehwa 3:15 taTimoti wokutanga. Mumba ndemupi? 3:15. Saka panapa ndauya kuzokwereta gaba. Zvino kana ndikanonoka ndinoda kuti uzive kuti vanhu vanofanira kufamba sei mumba maMwari. Imba yaMwari ndeipi? Iyo kereke yaMwari mupenyu. Imba yaMwari ikereke yaMwari mupenyu. Mbiru nechitsigiro chazvokwadi. Mbiru nechitsigiro chezvokwadi. Amen. Hallelujah. Saka uri kuona mumba muri kupindwa nemagaba asina chinhu. Saka hakuna here magaba asina chinhu kuUFI kwenyu. Zvamunenge makatozara imi magaba asina chinhu. Nhau yatinayo haisi yekuti tisorove problem yechikwereti pasina magaba. Chikwereti hachisorovwe kana magaba asina kutorwa. Ukatoona pachitorwa magaba kutochinjana maoko. Vanga vaine magaba vatorerwa magaba aamumba. Kumba kwauri kutorwawo kuchiiswa ndokwega kune kapoto kane mafuta. Kwese kwamanga muri kumangambeiswa mangai, matoto enjiva, muchingodyiswa zvisina basa zvichipera. But paunouya manje unoona zvaakunzi movhara dho. Kunoti secret yekuti mafuta anowanda sei haizikanwe nemamwe magaba akasara. Inozikanwa bedzi nemagaba akapinda, nekuti mafuta paakazodirwa magaba dho rakanga rakaita sei zvaro rakavharwa. Saka hapana anga ari kunze kwemba anoziva kuti magaba akazara sei. Saka Jesu paanotumira mweya mutsvene ndiwo mafuta ekuti anopota achingodirwa muvanhu achibva muchinhu 1 hachipere. Asi chinodza gaba risina chinhu iko kari kapoto. Nyama pari kunzi kapoto pari kutaurwa Jesu kuti akauya ari kanhu kanozvidzika. Iye Jesu ndiye kapoto kacho. Saka ndo kari kupota kachidira mafuta anenge atenduka kugamuchira mweya mutsvene, anenge atenduka kugamuchira mweya mutsvene, anenge atenduka kugamuchira mweya mutsvene.
Saka mukadzi anonzi akazoti nditambidze rimwe gaba ndobva mwana ati hakusisina ndobva mafuta amira kubuda kuroti chero shoko richiparidzwa vanoda kuponeswa vachiripo vanhu vanongoramba vachigamuchira mweya mutsvene vachigamuchira mweya mutsvene kusvikira vakwana vakanyorwa mubhuku yeupenyu ndopanozomira mweya mutsvene kupinda mune vanenge vachiponeswa vasanangurwa vaMwari. Ndiri kunzwika here panapa? Ndobva magaba azara. Zvikanzi nemukadzi uyu ndingangovhengedzera ndikatotsvaga bhaya handizive kuti murume uyu anoda kuti ndiite sei. Problem ndeyechikwereti. Ndobva auya kuna Elisha akati maswera sei, imi munoshamisai kapoto kazadza magaba aya ese. Zvikanzi ndopanoti Elisha weipapo. Zvikanzi magaba azara but chikwereti asachabhadharwa credit ari kufora. Zvikanzi azvichanetsa tora gaba rimwe unotengesa wobhadhara chikwereti, asi hausi kuzotengesa ese. Panongori nemamwe magaba mashoma aunogona kunotengesa woona mari inobhadhara chikwereti. Kana wabhadhara wochipona worarama munzara, anga ari mazuva enzara, kusvika nzara yapera unenge uchidya kubva magaba akasara. Ina handizive kuti mafuta anodyiwa here, but mukadzi uyu akanzi unodya mafuta asara kusvikira nzara ichipera. Kureva kuti solution yekuti macredit ari kunzi ari kuuya arege kuramba achiuya kutengesa mafuta. But mafuta acho hamaatengesi kana asati abuda mukapoto achiswa mumagaba. Nyamba Jesu achibva kudenga ndiye akanga ari kapoto kazere mafuta, but aifanira kupinda mumuviri wenyama. Apinde mumuviri wenyama ndopaanonotengeswa naJudhasi Iskarioti. Atengeswa kudaro obva arembera paKalvari. Paanorembera paKalvari Jesu ndiye anobva aita gaba rakatengeswa kuti chikwereti chiite sezvacho chibhadharwe. But kana Jesu amuka kuvakafa magaba anenge asina kupera, mweya mutsvene anotozouya otanga kududzira shoko remwanakomana. Shoko remwanakomana chechi yakurarama mazuva enzara ichishandisa shoko rokududzirwa namweya mutsvene. Mushure ndokunge Jesu amuka kubva kuvakafa, kusvikira Jesu achiuya hatisi munzara. Isu vanogara mumba tine magaba akasara ndiwo atiri kudya nawo. Nyamba magaba akasara ndana Pita vakasara, vana Johani vakasara, vana Filipi vakasara, vana Pauro vakasara, vana Chiwenga vakasara. Ndo magaba akasara munodya kusvikira nzara ichipera. Saka kana makudya kubva mumagaba akasara musatende magaba akasara, nekuti vana havadyi kubva mumagaba akasara kana credit asina kutanga aswewa. Tendai gaba rakatengeswa, nokuti gaba rakatengeswa ndo rakamisa credit kuti mugoramba muri mumba muchidya magaba akasara. Tendai gaba rakatengeswa ndo rine nyaya yese. Gomera Jesu maoko, gomera Jesu maoko. Saka ndauya panapa nevhangeri asi ndisati ndauya kune rimwe gaba rakatengeswa. Hamutangi kuona rakasara, motanga kuudzwa nezvarakatengeswa. Ndarakatengeswa ndo rinonobhadhara kredita. Saka Kristu amuka kubva kuvakafa unobva ati paJohn 20 kuna Maria Magadharina, usandibate ndichigere kusvika kuna Mwari. Aifanira kunomira pamberi paMwari nekuda kwezvitadzo zvedu. Obva ati kuna Mwari ndini gaba rakatengeswa. But anga asingagone kuti ndini gaba rakatengeswa, nokuti gaba rakatengeswa haritengeswi kusvika razara, rotanga razara. Saka pa 4:18 dzaruka akada kuti aburitse pachenoti rine razara raakufanira kunotengeswa. Inzwai kuti akati kudii pamusoro pegaba rake raakanga achida kuburitsa pachenoti razara, saka raakufanira kunotengeswa. Mweya wacho uri pamusoro pangu, mweya wacho uri pamusoro pangu, wakandizodza ndiparidzire varombo ivhangeri. Endai pa 10:37 dzamabasa toda kunzwa nhau dzake dzekuzara kwake ari gaba. Ukazoona wakunzi uya unamate pane rimwe rakatotengeswa kare. Imi munoziva shoko iro rakaparidzwa paJudhea rose shure kwokubhabhatidzwa rakatanga paGarirea shure
kwokubhabhatidzwa kwakaparidzwa naJohani shoko nderani raJesu weNazareti kuti kudii kuti Mwari wakamuzodza nomweya mutsvene nesimba kuti adii iye waipote nyika achiita zvakanaka achiporesa vose vakamanidzwa nadhiabhorosi nekuti Mwari wakanga nekuti ainaye. Mwari vaiva naye. Ngatimupe Jesu maoko. Uri kunzwa nhau dzacho? Yes. Haleluya. Saka Jesu ndiyo gaba rakaita sei rakatengeswa ndobva credit abhadhara. But ngatizive kuti the only people vanobenefita patransaction ndo vakanga vari mumba naamai musi wakadirwa magaba. Koroni kana usina kupinda muNew Testament credit anoramba achikushungurudza. Yes. Anzi pinda mumba nevana ovhara dho wozotanga kudira mafuta. Saka each time yatinoungana tinzwa shoko raMwari anotori mafuta ari kudirwa magaba enyu. Maakurarama nemafuta akasara. But kuti agozonzi akasara chii chakaitika pane mamwe magaba akaita sei akatengeswa. Chikwereti chikaita sei chikabhadhara. Hallelujah. Amen. Saka if you want to enjoy this life yatiri munyama otopinda mba. Hallelujah. There are two worlds in this world. The worldly world, the peripheral world, and the church world. The church world is the vehicle that God has established to show direction to the peripheral world. Kuti vanhu vanofanya kurarama sei nyika inofanira kudzidza kubva kune vari mumba. Ndo vanozama secrets ekuti zvikwereti zvakabhadharwa sei, magaba akazara sei. Chiuyai paneni mundiudze kuti magaba achitorwa akanzi endai munokwereta. But magaba azara Ishe achituma Elisha kuti ataure akati endai munotengesa mamwe magaba. Iwo akweretwa kune mamwe akatengeswa. Ndobva mukadzi avo achitatengesa mamwe zvikanzi asara munorarama nawo muchidya kusvikira nzara ichipera. Varume ava vakanga vanzi tokumbirawo magaba vachawana here magaba aya? Because mukadzi uyo akutovava kuti magaba angu akazara mafuta angu. Saka ndaida kuti ndizive kuti magaba aya akanga akweretwa here dairai. Akakweretwa here magaba aya because haana kuzonzi kana magaba azara chitengesai mafuta mutenga magaba enyu modzosera magaba makakweretwa. Hanzi munorarama nezviri mumagaba aya kusvika nzara ichipera. Varidzi vemagaba vachawana here? Haana kukweretwa magaba aya. Angatiomberere maoko. Kureva kuti pauri kubva kuZayoja iwewe hausi kukweretwa, uri kutopanduka. Yes. Kutopandukira gutu furu mpaka. Yes. Kuti gutu wangu uchidie pera ndakwenda mumba. Kana mumba uchaita noise because kana gaba risina chinhu roita noise. Kana wazara unenge wane hudzamu. Yes. Kana gaba risina chinhu roti bo. Ukarova rakazara roti do. Saka hauchapupurika. Vanhu vakatanga kuti Ebeneza, Ebeneza, haudaire. Vanhu vakatanga kuti Ebeneza, ukurambire kudaira, woti dombo racho riripi? Nokuti Samuel paakati Ebeneza akanga amisa dombo, isai dombo racho. Ina tizvizive kuti saka hamuna chamuri kuimba, muri kudzereteta. Handidaire zvisina musoro zvakadaro. Saka magaba haasi kukweretwa ari kutorwa. Yes. Hallelujah. Amen. So the problems that we have are individual problems. But our societies, our communities, our nation, it is made up of those individuals. So the gospel does not seek to change the nation. It seeks to change the individual. Yes. And because the individual is a component of the nation, the change that happens to the individual is transformative to the change that shall happen to the nation. Amen. We must see a change in the attitude of the individual, which inspires a change in the whole community, in the whole location, in the whole province, in the whole nation. Yes. Iwewe ndiwo uri kunzi kufunga kwako kuite kwako, uite munhu kwayo. Iye zvinezvi uri mumaoko acreditor. That's why usina hanya nezita rako. Hauna basa nazvo kuti mari yawakabata waiwana nenzira kwayo here.
kwauri the end justifies the means. Mararamiro iwayo ndeasatani asi aMwari. Uri mumaoko acreditor. Izvezvi panapa munhu akanhonga chikwama chine $10,000 anochidzosera here pano. Apostol ndanhonga chikwama chine mari donge vari apostol kwavo vanotomuti yakunosvika tichitaura chinyarara tonogovana kana chechi yapera because umbavha uri kutangira kune mine of God wacho ndiye mbavha huru iye vari kuita matumbu nemari dzekuba tenga prazi nemafamu nemamaini nemari dzekuita sei. Kune nyika dzine vamwe vanhu vanofunga zviri nani kuti darika. Havati munhu akapfuma kusvikira vaestablisha zvinhu zvinotevera. Number 1, mari yainayo anoiwana nenzira yakanaka. Number 2, anobhadharawo here matax kuhurumende. Because kana kuri kuAmerica vanoti if you are running a business and you are not paying your taxes, you are sacrificing the military that defends this country. Because kuti masoja awane hembe dzekupfeka, hurumende inoda kutora mari yacho kubva kumataxes. So if you are not paying a tax, or if you are not paying your taxes to the government, you are equals to a saboteur, sabotage hurumende. Ungagone kungochirana a legitimate business, but the moment yaunotanga kujenga mitero yehurumende haisisiri legitimate business ravo, you are now a criminal. Ndofunga munozviziva kuti Messi na Ronaldo vese vakafainiswa nehurumende nenhau dzekusabhadhara mitero. Both of them vakabhadhariswa mafaini makuru kwazvo nehurumende dzavanorarama madziri vachinzi muri kuita mari nebhora hamusi kubhadhara mataxi, you are a criminal. Kubva musi wavakatorwa mari Messi haachagerwa ndebvu, anoti chii chiri kuitika maari, akakumbukira nawe pakanitorera mari yako Messi. So pana akambozvoona izvozvo pakangotorwa mari nehurumende akati achabhadhara ari kudemonstrate atonga karuma mbeva mazuva ano ende akabva azvisa mazita 2 amasi nosemesa unoita kuti indani. Saka tiri kuti isusu kana uchizogara pasi neadzimai vako nevana muchitanga kutipa mikondo yesadza, upfu hwamabikisa sadza iri mauwanda here nenzira dziri straight. Kana musina hamusati mava vanhu kwavo. Zviri nani kufa nenzara pane kuguta nezvefufuro. Gara pasi kuenda kunogocha kwabereki mumwe murume mukuru kana kuti mumwe mukadzi mukuru achichema, hausati waponeswa. Mararamiro iwayayo anoitwa nevari mumaoko macreditor. We want to raise a straightforward generation, a generation that is dignified, a generation of integrity, men and women who stand for what is right, men and women who are ready to die for what is right. Amen. Hallelujah. Yes. Saka ndo zvatiri kuvarira vadikani. Ndinotaurira vanhu mazuva ese kuti kusvika manherano have been approached nevanhu vakawanda vachiti ofo toda kukupai mari munhu waMwari muparidzise, ndichivateregerai kuitira kuti mari handide ndibate zvakanaka. Handina kuti mari handide, but pane chinhu chandinoziva kuti ukabatiswa shoko raMwari ukarimhura kana kuti ukarityora nekuda kwegain unoritorerwa. Amen. Unosara wakungonzi man of God, but vane nzeve dzemweya vanozvisensa kuti iri razuru rakapinda nyoka iri vange rakapera. Kuti ndisadzimbirwe network yangu inini ndinokuti keep your money and I'll keep my Jesus. Amen. But zvandiri kutaura izvi hazvisi nyore. In 2015 a certain Harare businessman offered to buy for us a public address system that was worth $30,000. But the way he offered to buy that pay system was ungodly. Because he said to me, I want you to preach with this man. There was another man of God who was his friend.
So he said, I want to buy you this public address system, and I will be putting a stage in Mutare. You will go there and preach. I will put a stage in Bulawayo, and I will pay for your hotel bills, and you will stay there and you preach. And we will also organize other trips to go to preach in other countries. And ndakatoattenda misangano miviri ndatodyirawo ndikati ndatowana mukana because taihaya maspika maviri anga ari marabu emaspika tichitodetsana nevaiti haisira bhosi pamwe pacho taihaya totadza kubhadhara pasina mari yekuabhadhara ndobva taofwa taibhadhira $100 tasingaikwanise pamadays iwa yakawanda ndobva munhu aofa kuti tengera 30,000 rimwe zuva ndasina mota madhays iwa inanatengesa mota yangu ndobva ndafonyerwa ndori mukombe zvikanzi uyai kumeeting tironge malogistics taura kuti mutipe vanhu vekuchechi kwenyu nevanhu vekuchechi kweuyu vepraise togadzira zipraise team rere rakapenda totenga motikari totenga uniform vopota vachiimba kumakrusade amune muchiti ndobva mwari anditi mweyamuchena akataura nendiri mukombe zvikanzi saka kana watengerwa pa system waakunze enda unoparidza kwamutare une uri muranda wani ndobva ndatozoti shasi kudobva ndatofona ndikati titsvagai mumwe handichauya kana muchida kutitengera pa system ingotenga imwe isa mamaenda hamutudzi kukunoparidzira ipapo aipinda neFM amoti saida kutengera inini pa system asi kana kutengera madzire ndomwe akadhiniwa nezvovodrigging akati hazvina musoro kurinzwa kuti shoko nderechokwadi airinzwa but kuti auye nekuzviripisa akanga aine kuzvikudza nekuda kwemari tinawo here vanhu vaMwari mazuva edu vanosiya mari ichienda nekuda kweintegrity yeshoko raMwari. Do we have those kinds of preachers? Kana munhu waMwari achirara nemukadzi wemunhu in the name of anointing yekuita mwana angarape mari? I don't believe it. Munhu waMwari anouya nelipstick muchechi agoti inowedzera ropa achida kuitengesa ezvino akareidwa magaya kuofisi pake akaona kwatoni zvimaplastic capsules angada kutoloda mahupfu acho hweaguma but indakazobvunza ndikati aguma hazvizi zvimagodzi here zvekunigeria vana ugugu nana aguma magaya so ini ndakati handisina kubvunza kuti mushonga wako weHIV unorapa here kwetaurapa. It is beside the point. Point hombe chayo ndeyekuti wapinda sei muchechi mushonga weHIV even uri wechokwadi muchechi unopinda sei? Unotaura sei kuti wavhurirwa muti gwenzi rinorapa HIV iwe wakambotengesa mafuta awaita anorapa HIV? Zvinopindirana papi? Ndakambozvitaura ndambozvitaura futi kuti problem yedu haisi mapoliticians. The bigger problem is in our population. Because the politicians are selling bogus manifestos, bogus policies to the people who claim to be educated, and they are buying those bogus policies. In 2013, vamugabe vaikambeni vachiti mukandivhotera ndinogadzira 2 million jobs. Havana kana 1 yavakagadzira. Hapana akambobvunza kuti mune manyanya okunyika ino imbobvai. Hapana. Ukatoti bvai vanoti iregime change agenda. Ndo basa reelection kandire regime change inobvumidzwa regime change. Ndosaka muchienda kunisa face yenyu paballot paper kuti kuvanhu kana muchida kuti ndibve ndinobva. Zvikuita zvandaura. Regime change inobvumidzwa kana ichiitwa nenzira election. Inorambidzwa bedzi kana iri armed insurrection. Ndopa inonzi it is 3Z. Kuti unovhota kuita regime change inobvumidzwa. Airambidzwa. Ndiani akavhotera Sydney Sekaramai abva kuChinoi kwaakanobvisiswa bhutsu naRetina Mavhunga achinzi dhizi rinobuda mudombo? Ndiani akamuvhotera futi? Ndiani
pane munhu ane dzakakwana anobhilivha kuti dhizi rinobuda mudombo. Kubvuma kuti dhizi rinobuda mudombo zvakafanira kubvuma kuti huku inokandira boiled egg rera boiliswa nani mudumbu mehuku anokuvhotera. Vanhu vangadai vakamhanya mustreet vakatambuka bedzinga vanhu vese vanga vari kutisiri nokunyadzisa nyika kuti munhu anonzi ane PhD anonobviswa bhutsu nen'anga zvairi kutotsoto zvaivanhu yopakira dhiramu redhiziri kuseri kwedombo roisa hosepipe hanzi zamu ranehanda rasisa dhiziri. Aiwa vanhu vedu vakaitwa sei? This is not a problem of politicians. It's our problem. Yes. Zvandiri kutaura zvamunoti insulting anybody zvakaitika ende zviri wrong. Yes. Zviri kungoshaya bedza anozvitaura. Iko kusazvitaura inotori weakness full. Yes. Our people must be trained to express themselves. They have got a right to do so. Yes, hakuna munhu anomanikidza vanhu ndokutonga bedzi muchina musingadi. Tofanira kutaura. Yes. Last time ndakabvunza kuti vanhu vanoti hatitongwe neasina kuenda kuhondo. Ndikati kusei muchibvuma kuvhoterwa nevasina kuenda kuhondo. Modi ungovhoterana mega makaenda kuhondo. Yes. Kana asina kuenda kuhondo achibvumidzwa kuvhota anobvumidzwa futi kuvhoterwa. Yes. That is political rhetoric. Yes. But we have people who are so gullible in our communities. They believe such hogwash. Or somebody is driving a very expensive car which is bought from stolen money. No. Ina undifundisire motokari ari kudrive kusvikira ndaziva kuti waiwana sei. Yes. Kana ari mari yavarwere you are a thief. Unofanira kunge wakavhariwa. Yes. Zvandiri kutaura izvo ndinogona kumira mudare rezvimhosva ndichizvidairira. Yes. I can stand in a court of law and face any judge and say I'm saying the truth. God has sent me to say the truth. Yes. And the truth will be said at all costs. Amen. Hallelujah. Amen. And all of the comrades kuti pavairwa hondo vainge vachipopotera nhau dzenyu inhau dzenyu dzavaigunun'una nadzo pamusoro pehurumende yaSmith. Ini baba vangu vakaenda kuhondo, vakoma vangu vakaenda kuhondo. Saka handigone kutya kutaura nhau idzi nekuti handina kuenda kuhondo. Ini handina kuenda kuhondo kwete noti ndigwara ndandisati ndazvarwa. Dai saka ndazvarwa ndaingoendawo sekuenda kwamakaita. Yes. Saka musandichingidza kuti takaenda kuhondo sekunge makaenda mune makumbo esimbi. Takangofanana. Ini zvandakaita izvo handaisara ini kuhondo. Dai zvakaitika mazuva angu. Unofunga kuti nemaparidziro angu ndaisara here? Hatimbosara here. Varume vaya vakaenda kuhondo vakava vachipikisana naSmith airambidza maAfricans kutaura voice ravo. Vachitaura kuti zvavanoda ndezvipi. Because in those days mabhunanga ari mashoma kupfuura vanhu vatema. But kuparliament varungu vanga vakawanda kupfuura vanhu vatema. Saka vanhu vatema vaiti tiri kudzvanyirirwa, our voices are being silenced. We need to have a leadership that allows us to express our opinions. We have got a right, we are stakeholders in this country. Yes, we want an accountable leadership that answers to its people. The Smith government was not answerable to the black majority. It was answerable to a white small minority. And that is why people went and sacrificed their lives. A lot of blood was shed so that the African person can regain his voice in the affairs of his country. And those voices that they were agitating for, which they were arguing for, which they were fighting for, today they are still being silenced. The agenda of the liberation war is not yet achieved. What only changed is the color of the oppressor. But the system of oppression is still in existence. We are afraid to speak our voices in our own motherland. There are better Zimbabweans than others. That is an ideology which is wrong. It has to be fought. It has to be eradicated at all costs.
kana ropa rakadeuka kuhondo yechimurenga risina kukwana kuti vanhu vagogona kutaura zvavanofanira kutaura, vachiita pakanganiswa vanhu vokorekta zvavakanganisa kwete kuchikidzira vanhu. Kana pachida kutodeuka rimwe ngarizvaradeuka haro. Rangu ringatoita rekutanga. Rangu idini ropa ringatoita rekutanga. Yes. For 37 years, people were afraid to tell our president kuti muri kukanganisa. Kusvikira vakatoisa zvokubviswa nechisimba. Vachingotaura kuti handisandawana successor, ndinoda kuguruma successor. Ukaona waita 37 years, wane mwana we 37 years, wasingagona kutuma unotenga rofu rechingwa. You are a poor leader. Hausimbere. Baba chaiwo at 10 years, vanopa mwana $100 enda unotenga zvakati kushoko. But for 37 years, vamugabe vanga vashaya wavangasiyire nyika. That is not true. That was a scapegoat. That was a scapegoat. Makashaya okutraina Mugabe. Kana kuti maibhiliva kuti ndimega mune zodzo yacho. Hallelujah. Ndimega mune chii? Mune zodzo yacho. Saka Giranga kutojogawo ari palaini aidedzera kudai kupinde. I remember Dhaka Stadium. Chipanga akati president kana mukafa munotonga muri kuHeroes. Amai Mugabe kubulawayo ku White City Stadium. Vakati president vakatadza kufamba tovapusha mubhara vachiuya kuofisi. Nekuda kweini? Kuinga mune madeputy one. Mashaya kana one. You are a poor leader kana wakadaro. Zvandiri kutaura izvi zvaifanira kuwana munhu anozvitaura. Malema akambozvitaura akati makomrades in Zimbabwe are cowards. Aitaura chokwadi. Aitaura chokwadi. Vanhu vaizonzi vaonekwa vari pamusangano vachitaura zvekutora kushuka havusiraiti. Asi kana vari parali navo kutuka kana vari mudzimba dzavo murume yanyanya. Has been cowardly. Ini ndega ndindakavanyorera tsamba ndikati aiwa marasika so vakanzina Chipanga vangu vanenge vagara pasaidha pana Mwari vachombo vachiverenga mazita evanhu. Uyu ngapinde denga, uyu ngapinde denga, uyu ndiwe chine mutisi haupinde. Ndikavanyorera tsamba ndikati aiwa marasika Mwari haasi kufara. Ndakavanyorera musi wa 5 June 2017. Ndakaiverenga pana ngari pana. Ndakaiverenga yanga itori kopi ndandatoendesa. Ndakanoisiya ndenga paofisi pavo. Ndikati Mwari andiudza kuti haasi kufara. Kuti imi muri kutaurira vanhu kuti muri ngirozi. Ndimi Gabriel airehwa neBhaibheri. Ayo. Imi kuti munzi munopinza vanhu denga iblasphemy. Imi muri kutadza anofanira kutendeuka. Ndidedzei ndikuparidzirei mutendeuke. Ndakainyora tsamba iyo. Havana kutidayira zvavo. Semunhu anozvikudza vakangoti haana chaanotaura. Regime change. Vakati regime change. But kubva muna June havana kuzopedza dzimwe 6 months. Vakabviswa. Chiuri ndikataura ndakamira panapo. Zvaari kuparidza achiita izvi. Ngaasiyane nazvo ari kunyepera vanhu. Ndakazvitaura ndakamira pano. Ndikareceiva mafone calls. Chikanzi unobva ungadaro commissioner general ndikati aiwa. Hakuna commissioner general anoparidza. Pavangobata Bhaibheri tovabata. Ngasiye Bhaibheri. Zvaari kutaura hazvizive. Ndakazvitaura ndakamira panapo. Iye zvinhu zvaari kutsvagwa kunge mbeva. Ari kuMalawi aida kupi. Mukadzi ari kuBulawayo ari kuti ndine mwana wake ngauya abhadhare maintenance. Nenyaya yekuti unofunga kuti unochikidzira munhu waMwari. Munhu waMwari, munhu waMwari. Munhu waMwari chii? Munhu waMwari. Tinofanira kuintarakta nevatungamiriri vedu tichivada. Asi kana tichivada kudaro pavanoresva tatumwa naMwari tovati Mwari andituma muri kuresva pakatigadzirisai. Hakusi kuvavenga, kunotori kuvada. Vamwe amai vainzi amai handinzwaro. Yakanga iri nickname yavo. Vava vasikade kutsiurwa. Saka pakazoitwa musangano wechechi. Ndizvo zvanzi panotsvagwa vakadzi vanoendesa chikafu kumafundisi kuhigh table. Ivo vakati handinzwaro ndotoendawo nechikafu. Saka pavakasunga shawiri remwana vakabva vasunga nedhiresi. Pavakasimudza chikafu kuendesa kumapasta
dhezi rese rari kutauri kuno kuzasi kwa kusina chinhu. Vanhu vakavati dzoka ikande vakati handidzwari hoka ndoenda bezi rechikafu ndokunopfugama pamberi pemapasta ndokusiya chikafu. Pavakatenda vakudzokera nendiro mapasta akabata godziso taparirewa. Unogona kunge uri mukuru kudaro mwana anogona kutora kuti pane dziwa pamhono pako akusi kukuteerera kotori kukuda zvichanyadzisa ukaenda patv nedziwa iro zvichanyadzisa. We are not going to join politics. We have got a better job to do than to join politics. Amen. Amen. Politics are simple. We change the restaurant. I was looking down and we pastor. Chete chete. Ati moshamsira. Randiri kuita pana mabasa rakakosha kupfura nemapolitician. Chokwadi. Bhozi rangu rinokuyananisana Mwari. Wabuda munyama kumberi kwauri kuenda. Kuchabvunzwa shoko randikuparidza. Zvese zvemusangano zvezvo zvapera basa. Saka hatisi kumbozvijoina zvepolitics. Takabata maiki kudaro ndine ofisi hombe kupfura yapresident. Saka uchiona panonzi pari kufa munhu mukuru kunzwa pakutsvagwa anonamara apatsvagwe president panotsvagwa akatumwa naMwari. Ndova kuti timunozivana naye mutauri mukuru ari kuuya ikoko. Izi tobva tadayowa kana atobuda akatoenda kudhara ndingatotaura nemimi masara usati magonya seuyu tendeukai uponeswe. Kumberi kuri kuendwa hakuna president hakuna kanselo kunongori nevanhu vakasikwa naMwari. Musazvikudze tsamba toti muri headmaster kuchikoro haushandi uheadmaster pamberi paMwari. Haleluya. Ndiri kudzvinga. Saka patiri panapa tiri kuda magaba anobvuma kupinda mumba otanga kuzadzwa waini. Chikwereti chakatobhadharwa kudhara. Muri kuitei kwamuri kwinu muri magaba asina chinhu. Uya utendeuke, uya uponeswe, uya uitwe mwana waMwari. Ngatomberere Jesu maoko tichisiya mukana uno kune vanonzwa kuti Mwari ari kutidana kuti ndiponeswe. Uya uponeswe, uya utendeuke. Hausi kumbofa wakaita nani nekutananisana na creditor. Creditor siyana nayo. What you need to do is to come into the house and let oil be poured into you. Uya mumina pa makatarisa credit. Makatarisa uko. Uya utendeuke mdikani. Uya utendeuke, uya utendeuke. Uya utendeuke. Ruponeso rwako wakabhadhariwa neupenyu hwaKristu Jesu. Na uya tiinayo nechikwereti chakasiyiwa nemushakapi. Kune mumwe mupenya aripo anogona kudhilana nawo chikwereti chako ichi. Ukaona upenyu hwako uchishanduka. Ngatirambe ichombera Jesu maoko. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. You can come pamberi pesaba, it's still okay. Usatendera Satani kukurambidza kutendeuka. Uya uponeswe, uya uponeswe. Uya uponeswe, uya uponeswe. Come to Jesus. Pane vamwe vasati vauya. Usatendera Satani kuisa mweya wokuzvikudza mukati mako achikuti this is not the right time. Kune vamwe vakatofa izvezvi vari mumochari nhasi uno vakanga vabva maharara vachiti kuenda kwaMutare havana kusvika. Do not allow the devil to whisper into your ears that it is not the right time. Salvation is now. Salvation is now. Come to Jesus. Uya uponeswe, uya utendeuke. Ropa rakadeuka kuti ive uwe mwana waMwari. That is what Jesus stands for. He paid the debt that we could not pay. Aripere mumwe anotisha ataura neni mumwoyo mangu kuti ndiuye kuzoponeswa ndive mwana waMwari. Hauna chaunoita ukabudirira ukada kutaura na creditor. Don't deal with the creditor. Just come into the house. There is oil that we shall receive in the house. Kana aripo mwoyo uponeswe mnikani. Uya uponeswe, uya uponeswe. Vangeli yakadai ichamira against you on the day of judgment. Yesu achiti ndakauya munzira ndavinga iwe asauna kutenda kuponeswa. Asi mukadzi uyu akatsvaga Elisha. Elisha ndiye akauya kumba kwamukadzi uyu. Jesus has visited you tonight
come and receive the gift of salvation free of charge. He paid it in full with his own blood. Ndoda kuti nimauya kuno musimudzero wako rwenyu rwerudyi mutevedzere confession iyi mumashure mangu. Itai Kristu Jesu, ndinokupupurai nhasi ndichitenda nemwoyo wangu wese kuti ndimi Ishe mwanakomana waMwari mupenyu, ndiri mutadzi unoponeswa nemi. Makafira zvitadzo zvangu mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Pastor Marangi, lift up your hand. Ndoda kuti mucheuke kuna Pastor Marangi ava vari papa. Cheukai kuna Pastor Marangi. Uyai kuna Pastor Marangi. Izvezvi vachataura nemi. 1 John chapter 4 verse 19. We love you